Abraham Chapombo, nandida kubunza nyaya iri pana 1 Corinthians chapter 6, I think it's verse 18. Paulo anoti tizai chivi cheupombwe. Anozotaura mashoko ekuti every other sin that a man doeth is outside the body. But he who sin chivi cheupombwe ichocho anotadzira muviri wake. Ndina kuda kunyatsonzwisa kuti anyatsorevei kuti zvivi zvimwe izvi ziri outside the body but cheupombwe ichi. Regai timboenda kuvhesi yacho. Zvinotibatsira izvozvo. Zvichikwanza mvunzo out of context. Flee fornication. Every sin that a man doeth is without the body. But he that committed fornication sinneth against his own body. What? Know ye not that your body is the temple of the Holy Spirit which is in you, which you have of God, and you are not your own? For you are bought with a price, therefore glorify God in your body and in your spirit, which are God's. Egeti zogera kumashure shoma, and it tibate context. Verse 18, meats for the belly and the belly for meats, but God shall destroy both it and them. Mwarucha para danyama, pamoje teneshi, edumbracho. Now the body is not for fornication, but for the Lord, and the Lord for the body. And God hath both raised up the Lord, and will also raise up us by his own power. Know ye not that your bodies are the members of Christ? Shall I then take the members of Christ and make the members of an harlot? God forbid. What? Know ye not that he which is joined to an harlot is one body? For two, saith he, shall be one flesh. Saka mukaitarisisa nyaya iyi, unoona kuti inyaya iri kutaura zvakaitwa kucreation. Kuti Mwari uchivasika murume nemukadzi wakati vaviri ava vachava nyama imwe. Zvoreva kuti kana munhu akabatanidzwa nechifeve wava nyama imwe nechifeve. Munhu akabatanidzwa naKristu wava nyama imwe naKristu. Kristu ndiye musoro wechechi. Chechi mutumbi wake akabatanidzwa neropa rake nenyasha dzake. Saka kana munhu ava muviri avaponeswa, he becomes a body of Christ or a member, as he was saying in this scripture, of the body of Christ. Kunzo wenyu ndewe kuti parikunzi flee fornication, every sin that a man doeth is without the body, but he that committed the fornication sins against his own body. Saka munhu abatanidzwa naKristu nekuda kwenyasha dzepamuchinjikwa. Wava muviri waKristu, Kristu ndiye musoro. Saka hamusisiri vaviri iwe naKristu. Hatichaona iwe naKristu, taakuona Kristu kubva kumusoro kusvika kuzasi. Kozi musoro ndiwo unodiluta zvinoitwa kunyama, ndiwo unodecida zvinoitwa. Kana munhu aita upombwe manje, tarisai mamiriro azvakaita. Inini kana ndatendeuka, ndinove mudzimai kuna Kristu nekuti kereke mukadzi wake. Handiti? Yes. Saka mudzimai nemurume vakaitwa nyama imwe. Ndikaita upombwe. Ndaita upombwe upi manje? Kozi kana tiri kutaura spiritually, pakati pangu ini naKristu, iye ndiye murume, ini ndiri mudzimai kuna Kristu. Saka upombwe unogona kuitika ipapo manje. Ndewo kunge ini ndiri kereke yaponeswa naShe, ndobva ndaenda ndonopinda into a covenant, a religious outfit inopesana nevhangeri raKristu. Ndajoina idolatry, ndajoina blasphemy, ndajoina perverse doctrines of vain men. Saka ndasvibisa muviri wangu ndava mhombwe pamberi paKristu. Haachagona kuramba achiwadzana neni achindipa shoko rake. Ndaita chivi cheupombwe. Chivi cheupombwe iidolatry, kwete adultery. Chivi cheupombwe kunamata vamwe vamwari. Kana ndanamata vamwe vamwari, I've gone to bed with a foreign god. So everything that is worshipped, it is a god, it is a man. Everybody who worships represents the wife. Saka upombwe ndihwo kunge murume
avatane mukadzi asiri wake kana kuti mukadzi avatane murume asiri wake nuzvika yes saka setup iri pakati pedu na Kristu iye murume haambofaka avatane mukadzi asiri wake upombo ungatoitika ungatoitika kuchech kunge yano avatane murume asiri yes kana tadaro tatadzira miviri yedu pakudi pakuti anoita lost tisu kwete Kristu wacho Yes. Tinoluza uchene, tinoluza kururama, tinoluza ruponesi. Saka zvimwe zviri zvese izvi hazvina chekuita nezvinhu zvinogona kuti titadze kuwana upenyu usingaperi. Nekuti tikatadza kuwana vhangeri yaKristu hatiwani upenyu usingaperi. Saka kana tichiwana vhangeri yaKristu tinowana upenyu usingaperi. Saka kana Kristu achitipa vhangeri yake murume ari kuita rudo kumukadzi wake. Kuti murume wacho ane godo. Sezvatakadzwa magwaro mazhinji atitika yes aita godo kudaro anopota achicheka kuti mukadzi wacho wandakatenga neropa rangu ariwo morally upright kusvika papi akatendekawo kusvika papi kumurume wake akangoona bedzi matiri mawanikwa mbeu isiri yamwari anobva asiya mukadzi saka upombo wataita manje unotitadzira isu ndakana tahuita tinosemwa nemurume yes amen Pazvisa pane nyaya yacho. Right. Kandi chiuya iku upombwe uri pa physical level. Ukunge iwewe waita nzenza. Hallelujah. Tarisa imone kuti mweya yedu kana tatendeuka tinenge tagamuchira Kristu taponeswa taava Kristu. Saka nyama yedu inofanya kuenda kuna Kristu sezvakaita mweya yedu. Patikana tichienda tadza kuteera Kristu nenyama yangu. Mweya uri kuda vhangeri, nyama yeru da bute. Mweya uri kuda vhangeri, nyama yeru da skat, mweya uri kuda vhangeri, nyama yeru da kuba, iri kuda kunyepa, ida kuita upombwe, ida kuita corruption. Zvese zvivi zvinoitika panyika ino, zvinoitwa pai, munyama. Again ndikanga ndaita izvozvo. Chii chandatadzira zvakare? Ndatadzira ini. Nekuti kana tichida kuisa waini icha muhombodo, hatiise muhombodo tsaro, tinoisa muhombodo icha. Otherwise inoparuka. Tikarasikirwa newaini. Tikarasikirwa nehombodo zviri kuoneka amen saka kana taponeswa kudzokera kumashure kwatingaite haasi Kristu anenge aluza isu tisu tinge tazvitadzira saka pane imwe vhesi Pauro anoti iye takabvumidzwa kuita zvinhu zvese asi hazvisi zvese zvinotibatsira yes paakati mubayiro wechivi rufu aireva kuti kana munhu akapinda muchivi iye ndiye achafa Asi mwari anofa. Saka kana munhu aita chivi atadzira muviri wake darufu rwaakuya ruchitevera chivi chaita sei chaita kuti nyaya iri kutaurwa panapa iri kuemphasiza upombwe sezvandataura pekutanga upombwe ihwohwo upombwe huviri huri spiritual nehuri physical upombwe huri physical tikahuita tatadzira miviri yedu pakuti kudi pakuti kana tagona kuzvidza miviri yedu iri physical tichatadza nei kuzvidza miviri yedu iri spiritual saka upombo uri physical unoparidza upombo uri chi spiritual ndopane nyaya izvi example ndeye kuti panyika ino Israeri anga akarambidzwa kunamata zvifananidzo kuti airamba wena achingorozvipfugamira Jezebheri akauya nechibhari chake vochinamata Chidagoni chikadzi chiri kufaya chonotorwa chonamata ana Zeusu vachitorwa vachita sei vachinamata kuti kunamata zvifananidzo kwaitovere chifananidzo chacho chinotoiswa apa kana chimunhu kana chimunhukadzi chakashama kana zihove sezvo zvakaita zvakaita dagoni dagoni anga ari a fish god kana zvanga zvakaita na Molech nana Milcom zvanga zviri zvimwari zvine zvivezwa zvekuti vanhu vaitosvika pazviri vozvipfugamira Idolatry iyoyo yakaitika physically kwa Israel. But mu New Testament muno tine ima idolatry yakatove more advanced kupfuura iyoyo. Haisisiri yekuti iwewe une chidhori chauina chomba mako chaunopfugamira. Nyaya yacho yekuti vhangeri yauri kutenda ivhangeri yechidhori. Saka ukatenda vhangeri isiri ya Kristu. Urotori wese pakunamata zvidhori kupfuura akapfugamira chipuranga chaicho mumazuva aIsraeri. Yes. Ozuya iti kana apedza kupfugamira chipuranga chake manga musina zvapinda mukati make zvabva pachipuranga ichi.
But to compare it to a false gospel, you have worshipped a foreign God, because that gospel has come into your mind, into your heart, and you become defiled. By so doing, you have defiled, you have wronged your own body. So we cannot separate nyaya idolatry, nyaya adultery. Because particularly Corona chapter 17 in Revelation, Pachin Zimukazu the Babylon the Great, Agatakura wine, Yaupom Buake, Yarunwi Samaru, the Osen and Yika Zosen and Dibitose, Sakamkazu Yaruta Upombre, but just honor to Pombo, Ocho Urewa, Auzi, Upombo, physical, Ukazuya, Aku, Akuna Kuari, Yangari mystery, Sakaka the mystery, Babylon the mother of all harlots and abominations of the earth, Upombo Urewa, Yokutu wine in Kapiake. It don't in Lucifer, yes. It don't in Antichrist. Yes. Saganatak with the Dukta Zeramaya Dukta Zeramibiriedu, Inyaya, but we disqualify ourselves from salvation by listening to a false gospel that is a spiritual adultery, that is a spiritual fornication. Yes. Mapinjurigere. Mapinjurigere, Maitabas. Totina Mari. Egaitis Gushakari, another question. No, Jamal, the opportunity not to give him a post. Buzangu, Uripa, Proverbs 31, verse 10, Kumura, Uti, William Namar. That was what you mean, is very, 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 okay, you know, who can find a vicious woman? So, Buzangu, no, Uti, Fabrika, who can find a vicious woman? Can also Mona Snow Batina Papi spiritual number 2. Who's on Noti Conas knows or sometimes in municipalities of Noti, no parties are church same cards, Papa Piri, Mopari Zero, Emma Pastors, and who's on Noti Cona, Kana Sikona, who's on Locona, who can find a pure woman? Who's on question Noti Cona, who can find a pure church, which means Kana Nkati, Atimiria church, which means. There is one pure church, there is one religion that is true. So, number one, who can find a vicious man? Number two, who can find a pure church? We don't need to answer the problem, Mama. Right. My intention is to go to the church. The church is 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 tomorrow teacher Chilgurewa. Who can find a virtuous woman for her price is far above rupees? Shugurewa would gana muna afunga kurora mkazui. Asku gona kuti arore mkazui ni mari. Price ye kurora mkazui, it's worth more than gold. It's worth more than money. Yeah. Saka Peter anuka, it's anangura pa first Peter 1:18 and shiti. Which is Ziva Eni Mutamnamute, what is no or a silver can in Darama as Magate when the Roparake Chairo is Saturday's made a say, Zino Saka Prize, Emkaz, Inot Tower, Mkazu, Yanguan, Emka and Miskana, Micham Vula Vesi, Imichida was only some rupees, Quateja. Yes. Is why the heart of a husband does safely trust in her so that he shall have no need of spoil. She will do him good or not evil all the days of her life. She seeketh wool and flax and worketh willingly with her hands. She is like the mentioned ships. She bringeth forth her food from afar. She riseth also while it is yet night and giveth meat to her household and a portion to her maidens. My maidens are Utah Rapatuna as Yavashumiri. She considereth a field and buyeth it. With the fruit of her hands, she planteth a vineyard. She girdeth her loins with strength and strengtheneth her arms. She perceiveth that her merchandise is good. Her candle goeth not out by night. She layeth her hands to the spindle, and her hands hold the distaff. She stretcheth out her hand to the poor, yea, she reacheth forth her hands to the needy. She is not afraid of the snow for her household, for all her household are clothed with scarlet. Scarlet, akapfekwa nevana vese imba yake, ivhangeri roparemwanakomana, handiti
She maketh herself coverings of tapestry. Her clothing is silk and purple. Saka panga pachinzi scarlet ikala, silk and purple ya michegere kurewa. Her husband is known in the gates when he is seated among the elders of the Lord of the land. Rumari kurewa ndi Christ anozikana pamasuo kuti vangeri rinenge richingoparidzwa rinenge riri Christocentric, rinenge riri raKristu. She openeth her mouth with wisdom, and in her tongue is the law of kindness. Law of kindness, the word kindness there is similar to the word mercy. Saka paanoshama muromo pese anoparidza vhangeri yenyasha. Ubvunzo wenyu wechipiri ndo kuti mukadzi uyu angawanike sei. I would want to correct you pakushandisa kwenyizwi rekuti religion. The kingdom of God is not a religion. Religions are born out of superstitions. But the word of God and the kingdom of God is not anchored on some superstition. It is founded by a genuine Jesus Christ who came into the world, lived and died for the sins of the world. He rose from the dead on the third day of his demise. And he was seen of many for 40 days, after which he ascended back to heaven and he was received into the bosom of the Father, where he is seated by the right hand of God. The gospel is real. Holy Spirit is real. The message of the gospel is clear. There is nothing superstitious about it. It is the only real faith, the only real institution where people can come and believe and see the materialization of what they believe, both in this physical life and the life to come. Saka zvekuti titi religion described by the kingdom of God, it is actually derogatory to say that. But what I would want to say about the people who are going to discover this virtuous woman, acha discover Chechi ya Jesu, danan ekuti nyaya yatanga ichinzi ndiani kwanga wane the virtuous woman. Ubvunzo uno rekuti ndiani kwacha discover the true church of the elect, the true church of the firstborn. Chinhu chekutanga chamungadai maona ipapo ndechekuti Solomon achitaura mazwa aya wakanga achida kutotiprofitira kuti chichatonetsa kuwana panyika ino ichechi yegwayana chaiyo ichanetsa kuwana. Vanhu vachajoina sangano dzavo, vakapinda madziri vakachengetwa nadzo, vakakura madziri vakafira madziri, vachitsvaga vhangeri yechokwadi, vachitsvaga kereke yedangwe ramwari, asi vasina kuiwana. Saka madescriptions ari kupiwa aya ese akuda kunyevera vangade kutsvaga mukadzi uyu, kuti mukamuona achichengeta nherera nekubatsira vanoshayiwa, achipa vanotambudzika zvekudya, madzimai ake anomushandira, he maidens, hapana kunzi he chamberlains, nekuti ari kuziva kuti kereke mukadzi waKristu. Kristu ndiye fadha kuchechi, hamuna murume anowanikwa muchechi. Varandakadzi vemukadzi uyu vachange vachishumira mukereke yake. Saka mukanga mazosangana nerimwe rinoti ndiri spiritual father, harichagona kuita maiden because mukadzi uyu vashandi vake vese mamaidens. Vatotanga manje kutsvaga chii? The virtuous woman. Chiprofita ichi chinoreva kuti vavaraga ndochati ndodii, ndochati ndodii. Nekuti nyaya yamuri kutaura iyi ndiyo nyaya yatemesa nyika dzose musoro. Vanhu vanotambura zvisingaiti nenyaya iyoyi, vanhu vanotambura. Saka zvavakazoita manje vakaona kuti kana patichiitsvagaka tichafa tisina kuita mari, ngatingotii takaiwana. Ngatingotii takaita sei? But mukati mavo mapastors are deep inside them. Pane mimwe mibvunzo yavanozvibvunza vega. Indakabvona Mwari inini? Ndimunatoparidzira vanhu shoko rekuti Kristu akauya vanoenda kudenga vanhu ava. Kuti saka ndinoriona kupi? Ndikaitaura zvandinofunga izvozvo. Ndakatumwa matandine. Maama assumptions ari kuitwa. Amen. Saka dai dzaive nyashawo taigona kuuya tiine mweya wokuda kudzidza. Torega kukurumidza kugumbuka nini? Vati vanhu zvavanoita mai
Satan achida kuvashaisa mkano kuona this virtuous woman. Anojigara arrogance. Anojigara foolishness. Ovajigara anger, temper, mavad. Izvi tatu arrogance, foolishness. Neasha. Ah, idombo riya rakazekera iskopa na Lazaro. Rakazonzi bvisa idombo inichango mutsabedzi. Asi vakaisa dombo mutanga mabvisawo. Tikamudai dzira ari mukati dombo risina kubviswa. Ano fukujika musoro ne pressure yacha kuda nani. Arovera padombo ramaisa. Saka Kristo akatanga kuti tese bvisa idombo. Even vakadzi vakauya kugovara Jesu pa Mark chapter 16. Zvinonzi pa verse 1 zvichidzika. Lakadza vaienda vachinetseka tichasvika zvedu kuguva rake ndiani achatibvisira dombo riya. Thanks be to God rakanga rakungurutswa nengirozi. Saka pane dombo riri kukwinibira vanhu munosara muparidza henyu atengwa kare nemamwe maprize anenge ari marupees, but mukadzi uyu anzi atengwe nemarupees. Hey, price is far above rupees. Kuti vanhu vanzwisise kuti no mukatoona masakara nemushumbira nokuudza kuti uyu akarasika tendai mwari palist revanhu vamava muchiconsider kuti ndomunga tikasvika pana nhingi ndichatsvaga the virtuous woman uyu matombvisa palist iroo zvavanoita ku FBI kana vachida kutsvaga materrorist vanenge vaine materrorist anonzi akaitwa se red flag anenge ari palist ravo ravanoti iri ndo list rematerrorist anogona kunetsa America. Saka what they do is vakazoti kune terrorist threat vanotanga kuinvestigata kuti iri kuitika sei ine mabhombo pada kubhombo kane mabhombo erudzii. Is it a nuclear weapon? Kana vangonzwa kuti nuclear weapon vaakutoenda kubhodhi relist ravoti uyu haagone zvema nuclear weapon ngati muchekei uyu haagone zvema nuclear. Vanosara vaine vanhu kana 5 palist ranga rine vanhu vangani 500. Chavari kuda kurijusa itime yekuzowesta vachingoti ferefeta vanhu vese iro bhombo richizoputikawo vasatotsvaga munhu. Saka kana muchitowana mushumiri anogona kukuratidzai kuti uyu haana kubva kuna Mwari uda kutobatsirwa kuti mukurumidze kuwana this virtuous woman musati mabuda munyama ino. Mukabuda munyama musina kumuwana ifirapo. Amen. But I haven't answered your question yet. Your question is how can we find this virtuous woman? The answer is there is no way we can find this virtuous woman. So what happens? It is the virtuous woman who locates those that are written in the book of life. Amen. Kunatotsvaga kereke yaJesu ndaakuitsvaga ndega hauiwani unosvika kufa. Saka Kristu anoti you did not choose me but I have chosen you. Saka hatiende kunotsvaga shoko rechokwadi tinenge tichingorida asi Mwari ndiye anozoita kuti tiriwane. He locates us. Saka anoti ndini mufudzi akanaka dzangu wedzinonzwa izvi rangu ndinodziziva nemazwi adzo. Saka Bhatimiyasi paakangoti thou Jesus Christ the son of David have mercy on me, voice raBhatimiyasi rakanzwikwa ne the good shepherd akati this one ndofanira kuti ndimuendese ku the virtuous woman anofanira kuzojoina kereke yangu. Saka kuti uzosvika pashoko rechokwadi hapana merchandise, hapana device yaungaite, unotoloketwa naye. Vanhu vese vakaponeswa hapana akatsvaga vhangeri, vese vakaloketwa naro. Pauro aitoenda Damascus akatsvuka maziso piriviri kuke mhungu aine chitupa chekudzidza zvechechi nyika yese ichiti Pauro Sauro madhara madhara ekubva aridzwa ari pabhiza nekubva awira pasi. Mubvunzo wake wokutanga ndimani ko ishe waudzwa nani kuti akuridza ndiishe hakuna mumwe anoridza muridziro iwoyo. This must be the Lord. Simuka uende kwandichakurayira kuti unove chapupu nemunyai wangu. Chii chaakuitika? Waloketwa nemufudzi waakuendeswa to the virtuous woman. Ndiri kunzwika here? Peter ari kuzviredzera zvake pasea of Tiberias. Jesu pfacha ndipo bhoti rako ndiraure apedza kuraura kandarutaura hako kwakadzika apedza kubata uya kuno ndikuite muredzi wavanhu. Saka Jesu ndiye anotiwana isu hatiwane Jesu tinetenge tichitorasika kuti nguva yaunowana Kristu kana azviratidza kwauri
kazhinji kacho kana usimambuke upenyu you walk away uchito kuti tichamirira mumwe sezvaitwa nemajudha haasiriye mesaya kati mirire mesaya chauya iye achizvinzwa nakuti ndini kandi mesaya akati mirira iye mesaya chauya afana uya ikuno ndikutaurirei ndini mesaya ukatotadza kupona manyimura majudha mumirirei kati mirirei mesaya yes saka kana uri mubhuku yeupenyu vhangeri ukainzwa mune chamwari chakadyarwa mauri chinoridairira kunyange uchinza una kuru zvakadi pamusoro pevhangeri mune mbeu yakaiswa namwari mauri inoti kana raparidzwa vhangeri unonzwa ana yako ichirova so ndagara panguva yakareba ndiri pakereke ndaita mudhikoni kwemakoro akawanda ndaita pasta kwemakoro akawanda asi handisati ndambozvinzwa zvekutaurwa izvi iri ndo vhangeri yamwari regai ndiende kuna mwari sare nechigaro chenyu zvinoitwa nevakanyorwa mubhuku yeupenyu kana usimo unoti get out ndokuparidza ikoko mapindurike here baba hongu ndotenda ndinotenda unamwari ngatiomberei maoko kana aripo mwane mubvunzo zvakare ngatiuyei padhuze tirege kuzokumirira uchifamba bvunzanyi baba ndonzinyeni ndanichita ndandine mibvunzo miviri wekutanga ndanichida kuti ndinonetsekane nevanoti mukadzi wandinaye ndakamupuwa namwari ende ndinoona pane vhese yekuti mukadzi anobva kuna mwari saka zvoreva kuti kune vamwe anobva kuna satani saka ndada kunyatsounzwa kuti mwari ane vanhu here vakatoti uyu wandichasika uyu acharora nhingi wandichasika acharora kana kuti tinongo hazvinei nekuti mwari kungotsvaga chero wawana iye wototi ndiye akabva kuna mwari wonderful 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 this question yamabvunza yakanaka handei kumagwaro toda kuti tivhure bhaibheri kubhuku yamateu chapter 19 I'm sure it's Matthew chapter 19 gaindione kuti handisati ndandina kurasika here panyaya iyoyi ehe ndizvozvo ndingaite sei tangire pavhesi 1 usvike pavhesi ya 6 jesu akati apedza mashoko iwayo akabva Galiriya akaenda kunyika yejudhiya mhiri kwejorodhani akaenda kumhiri kwejudhiya kumhiri kwejorodhani vanhu vazhinji zhinji vakamuteera akavaporesa ipapo nokubva aporesa hake vazhinji zhinji vakanga vamuteera vafarisii vakauya kwaari vakauya vafarisii vakamuedza vachiti inzwa mubvunzo wavo ko munhu unotenderwa kurasha mukadzi wake nemhaka ipi neipi here zvinotenderwa here kuti ukadhiniwa nemukadzi wako chero chikonzero chakubhohwa womuti fokoro enda akuroora mumwe zvinotenderwa here akapindura akati inzwai ansa yake hamuna kurava here hamuna kuverenga here kuti uyo wakavasiyika pakutanga uyo wakavasiyika mukutanga wakavaita murume nomukadzi he created the male and female akati kudii avasika nokuda kwaizvozvo nekuda kwechikonzero ichochi murume uchasiya baba vake namai vake murume ndiye achasiya baba vake namai vake akanamatira mukadzi wake obva aita cleave to his wife aviri vachava nyama imwe the twain shall live as one flesh nokudaro havachichiri vaviri therefore they are no longer two asi nyama imwe but they are now one flesh zvino izvo mwari zvaakasonganisa what god has bound together munhu ngaarege kuzvipa let no man put asunder zvasunganidzwa namwari ngakurege kuve nemunhu anoparadzanisa saka kristu achitaura mazwi aya waireva kuti mwari anosunganidza vanhu vobva vaita nyama imwe kana zvaitikawo izvozvo hakudzisina munhu anobvumidzwa kuparadzanisa vanhu ava saka imi muno kuti musaparadzanise zvakanzi musaparadzanise muri kukanganwa kuti akanga ati what god binds together zvoreva kuti kana zvabatanidzwawo naasiri mwariwo aiwa vanhu ngavaite sezvavo ngavaparadze zvinongorambidzwa kuparadzanisa bedzi ndezvaunganidzwa nani namwari zvoreva kuti mwari anobatanidza vanhu vanhu vorambidzwa kuparadzanisa vabatanidzwa namwari asi kana mabatanidzwawo nemamwewo mafero aiwa paradzanai zvinyu
chinotoreva kuti kana zvati what God has bound together chinoreva kuti pane vamwe vanobaida futi vanhu kuchi together yes dai mwara akanga ari ega ungadai akangoti God binds together and man is not allowed to put asunder but akati what God has bound together yes which means other marriages are established by the devil which yes. is the god of this world yes urikunzwisisa but this is prophetic now zvandauda kutaura izvo nekuti handina kuzoona mubhaibheri ishe wakandizarurirawo pamusoro pemistadhi yandaida kuti ndiite teerere vadikani sagumbuke henyu musaruo henaana kuparidza bedzi kana muchitenda vhangeri munopinda mariri kana musingaritende munobva mariregera futi jesu wakatendera kuti lucifer apanduka adzingwe ati haana kudzingwa ega akadzingwa ne 1/3 yengirozi dzekudenga ndobva ngirozi idzodzo dzachidywa zita dzikanzi dzaamadhimoni zvinongoreva kuti they are still angelic they are still celestial they are still spiritual they are still glorious as they used to be what has changed is their DNA they are no longer righteous they are now wicked because they serve an objective that is contrary to godliness Satan ndokubva aenda kumwoyo wenyika ndokuto establish a kingdom yake namadhimoni iwayo mwari ndokubva asara kudenga namakerubhi matatu nemaviri iye aimbova namatatu vaive naLucifer naMichael naGabriel kuti pakadzingwa Lucifer nengirozi dzaaitungamira mwari wakasara naMichael the 1/3 inotungamirwa naMichael wakasara naGabriel the 1/3 inotungamirwa naGabriel kumwoyo wenyika kuna Lucifer ndiye mwari wenyika iyoyo the dark world, the wicked kingdom the evil kingdom Eva Lucifer waona kuti palongo chwa New Testament mwari waizi introduce mwana wake akati hakuna anouya kuna baba asina kupfuurana kumwana kwamana ndokuona kuti kana da kuita a fake god ndofanira kukopa system ya mwari ndokubva alaunch chidimoni chinonzi antichrist akati ano hakuna anouya kushato asina kupfuurana kuchikara yes yabva yapa yaita parallel setup ndokuona kristu achidzokera kudenga achiti ndichakutumirai mweya munyaradzi ndokuona kuti paakuda mumwe wechitatu to fulfill the divine order of the godhead ndokubva kwasimuka chimwe chikara chakasimuka kubva muvhu ndobva chanzi ichocho chinoita minana nemashura zvokuti chinoburutsa moto kubva kudenga but chinenge chichiti kana chikanga chichiparidza nhema chinenge chichifurira vanhu kuti vatende kuchikara chipi chiya chakakuvarara vangarariya sezvakatumwawo mweya mutsvene mweya mutsvene akanziende unoparidza kuti vanhu vatende kuna kristu chikara chakabuda chichibva munyika chiuti vanhu tendei muchikara chakakwira chichibva kupi kugungwa mweya wachiri kushandisa wachiinacho kana kuti icho chidhimoni chakabuda munyika iyi chinonzi chinoshandisa simba rachakatora kupi kuchikara chekutanga yes. sezvakaita mweya mutsvene akanzi nakristu ichakutumirani yobva yabhalanza kuti nyika ino ichapetwa kaimi mwari achiita wind up this world according to 2 Peter chapter 3 from verse 5 Yes. The earth and the elements thereof shall melt in fire and in fervent heat. Zvino tinyika ino yatigere nema elements the sun S-U-N, the moon M-O-O-N, and the stars. Zvichaiswa mumureko wefire kana nyika ino yakupetwa. But isati yapetwa panyika pane vanhu. Kudenga hakuna vanhu, kumwe wenyika hakuna vanhu. Kudenga kuna Mwari ne 2/3, kumwe wenyika kuna Lucifer ne 1/3. Panyika pane whole number pane 3/3 ndobva anyoresa paizi Zakaraya chapter 13 verse 8 nyoresa itinzwe verengai rekatinzwe kuti Zakaraya akaprofita achiti kudii Zakaraya akati kudii tinopindira nyaya yenyu kuti mukadzi ariko here anogona kunorwa asina kubva kuna Mwari andomubvunza wenyu right verengai Zakaraya chapter 13 verse 8 kusvika painoperera zvino munyika yose ndizvo zvinotaura ishe mwari uri kudenga satani ari kumwe nyika ari kutaura pamusoro pe the surface of the earth munyika yose ino world yatigere ine vanhu 7.5 billion ine 3/3 ine whole number ishe ari kuti kudii migove miviri ichaparadzwa ndokufa asi wechitatu ucharebwamo mwari achadhivhaidhawo vanhu into a 3/3 figure Over at 2/3 ndisha destroya mumoto mugove chitatu 1/3 ninge asara
Mukoreshi tatu ndi chaupinza mumoto. Deva now refine associate kwa God. Kana mnaachila God. Ano ipisa kutile piwa. Ndi chawa nasa sesu nuna kwa siriferi. Ndi chawa hita sesu nuna hitu wandarama. Anditi maona shaka hita. Saka mangaripanyi kapanu pani vana 7.4 billion. Nevangu wakafa ni wangu wanguzara wa arda kutora 1/3. Ova fila kepira haka sara na rupa katzingo 1/3 yengirozi. Satan ane 1/3 wanzi ndiwa wakashoterwa. Chitora 2/3 kudenga kufogaita whole number. Kulego ufaya kufogaita whole number. Ova ya pera. Mashinzi kisisa. Zino kana Ephesians chapter 5 mind from verse 22 ichiti mukadzi ngaazvise pasi pemurume wake kereke sezvairi pasi paKristu murume ngaade mukadzi wake Kristu sezvaakada kereke akazvipa nekuda kwayo akaifira zvoreva kuti marriage yatinayo ini nemukadzi wangu tiri kuita muahumbwe aKristu nekereke yake ndosaka paverse 31 anobva tine chikonzero ichi murume achasema bo wake namai vake una madrani mkazi wake vaviri wogara senyama imwe obvati pafesa 32 chakavanzika chichikuru asi ndinotaura zvaKristu nekereke. Yes, saka Kristu achiuya pano akasvika paine Old Testament obvaiterisa akati yasi mkazi wangu naAdam achimutswa atorwa mbavu akabva this is flesh of my flesh bone of my bone. Vanhu vanerupo remakwe ndora vanatsa vanhu vanatswa nekururama kwemabasa avo. Idlo gatira kereke yandinofira yandinotamburira ndoipa DNA yangu ndoipa ropa rangu tobvataitwa nyama imwe. Saka akatombona kupiwa mukadzi asiri akaramba akatoti ndichava akakereke yangu iyo vanhu vaine zitembe rangari a multi million dollar project. Hapana akamvudza kuti nokuti muchava akakereke iripo iri ndeyani aitoramba kuti mukadzi wamuda kuti ipo hasi wangu tina kutotangawo kuroora wangu nekuti mwari paakavaita manje panguva ya Adam na Eve wakavaita vari vaviri achibva vati Adam na Eve vachava nyama imwe. Saka Jesu akati naizvozvo havasisiri vaviri asi ava munhu mumwe chete. Teke takuona Kristu kereke uri muviri wake hatichavaona vari vaviri. Saka uchiona paya pauti nemukadzi wakuti vaviri hativirirani hambofamba kwavirirani mugara muri vaviri Mwari akati munoita nyama 1. Amen. Kana muri 2 hamuwirirani. Yes. Chino mwanga vunze kuti saka chino famba sei. Saka chapter 4 ya Isaiah kubva paverse 1 inoti zvino vakadzi vaviri vakadzi vanomwe vachauya pamurume mumwe chete vobata murume uyu vachiti ivo tichashagira zvokudya kana zvokupfuka asi takuti dani une zita rako bedzi tirege kuramba tichinyadziswa. Saka zvairiva kuti kune vanhu vacharamba vachiti tada kudaidzwa kunzi tiri vaKristu. Asi zvekudya zvoda kunzi zvipiwe vanhu naKristu rinova doctrine vanenge vaida kuzvitsvagira vega. Covering yeropa rake yaada kupa vanhu vanenge vaine ravo ropa roda kuita sei kuzvitsvagira. Yes. Vatu vanenge vaida kungodana mwombe dzine zita rani nezita raKristu. Yes. So these are self-imposed wives to Christ. But iye anongori nemukadzi wani anonzi kereke yake. Yes. Chino mumwe angati kana imi muchiti munhu anogona kuroora mukadzi asiriye. Oita vana here foo nemukadzi asiri iye mwana achinzi chipo chinobva kuna mwana. Zvinoitika sei kuti imi muchiti tine mukadzi asiriye handina kumupuwa namwari ndakamupuwa nasatani. Tikuita men's fellowship musi wesaturday mutaka na 11 paramba 88 Harare Street second floor. Tina kuita men's fellowship dzimwe nyaya idzo dzinoda ikoko saka munofanira kuzouya musi wesaturday tigone kubatsirana. Nekuti mumwe anoenda pano azvimba chihururu. Saka munoda ndiite sei? Ndichange kurora mukadzi ndine kuchembera kwandaita. Zvinoda nyasha dzakawanda kuti uve munhu anoda kuziva Mwari. Usingauye nemadesires nemathoughts ako kuda kuaimposa pavhangeri. Zvinoitika here kuti munhu anora mukadzi asina kubva kuna Mwari anoita vana naye? Zvinoitika kwazvo. Saka zvandakazoprofitawo ndaudzwa nashe nekuda kwenyaya ndataura yaZakaraya. Ndakaudzwawo kuti 66% yemamarriages ari panyika ino they are not from God.
anongori mamerie jizi arukupinza vanu patai kutuwa gozo nyato patiri wakuno ucha ne mkazi waka piwa mubambi ne mkwanisi kukutunga ira kwako mungosi na kutunga ira kudayo msatu warora iyo jineju nungu urukuma mara kada taka zeya funga tako shukuti mwana wako isha ya regret 7 nano shukuti ndora wangu taka zima mafuse hake asputa bitana moto amen patizimu wanya ito to kana 2/3 zewano walipanyi kawashenda kumoto 2/3 zema marriage zana kupa kuna mwana kwa zinya HH ine chakuita ni mkazi yes mwana panenya yesho pati dino kona ere kuita wana 4 ni mkazi asina kupa kuna mwana imbo zitra ya wone kutu watenga ambia utako ona munga achirima na ntira kita kumaneru wawu ya munga msirima ako wajikara mbeu yako waenda kumba ono ona kuti zinoramba ere kumera nikuti munda usi wako mukazi munda murume mujigari amen saka mujigari wega wega kanaine mbeu zake gazi minda yake ye kujigari rao mbeu zake asaka tsunga ira akajigara ndo mumunda msiri make mbeu dzinongo tsvaga conditions necessary for germination toba dzatomera amen munozoburana nemuridzi wemunda yane mashizha matatu mbeu yayo tikuone omba penalty mbeu iyi ndimakami nayo chindina tidzo ndimine 6503 makajigara mumunda mangu indava saka uchizona mwana uzodzaiswa demo mumusoro mwabaiwa nikuti hapa mukadzi asiri wake pamuviri anenge atadza kuzaminda ya munda wake amen kana chigoneka kuti munhu akachigara chibage mumunda musiri make chinomera munhu anogona kurora mukadzi asiri wake akamitira vana yes nekuti kana chibage chamera achitore zita remunda hakuna inonzi A1 farm maize kunongori nembeu yekunzi kune mbeu yakati kunyanga ukajigara chibage mumbeu mumunda musiri mako chinoramba chiri chako munozogadzirisana nemuridzi wemunda nokunga azviziva kuti munda wonde wake tine vangova varume vane minda yavasingazive vari kungotsvaga munda unenge wakati tsvukirei tsvukirei ukaverenga madesires evarume kana vava kuda kuroora uda kuroora mukadzi akaita sei unoona kuti murume uyu ari kungotsvaga munda unenge wakaorera haleluya mazvitorekeri pane dzindakagara nasi azvaka munda wakaita sei zvekuti manyowa acho aiswa nani mumunda imo haanei nazvo neminda yacho iri kutsvagawo vadyari vane mbeu dzakuda kutomera kare havasi kutsvaga kuti mbeu inoendera nere nevhu rangu daminda ine maregions ka kune maregion 3 nemaregion 4 nemaregion 5 kune madrought resistant crops kwozoita mamwe macrops asiri madrought resistant saka mwari anozvitonga sei kana zvadaro ukadzitarisa nyaya idzodzo kwadzinenge dzabva dzinenge dzabvira kupi kushaya mwari nokwadzinobvira iko kushaya mwari kuchiunza condemnation kana washaya mwari kuchasangana nemaripercussions akawanda including kuita degree isina kurongerwa namwari kuti ndo field of work yawakapiwa kuti uzoita panyika ino 7 years uchiita medicine wozoona kuti wa politician wa MP hakuna chinodiwa chemedicine pa MP ukada wakatiita political science zvaikubatsira yafonda career irrelevant pa field of work yauda kuzoita but in the absence of light which is the word of God mistakes are the order of the day tikana uzinda dzaromota uchaendera nyaya yekurora mukadzi asiri yemanje unongo chiendere kuramba Jesu zvakazokonzeresa kuti urore mukadzi asiri amen paona nyaya yacho zvino mwana vati right vataura vandibatsira handisi kuirana namarubhi ndofunga asiri yemukadzi wangu chaiye
kutuzoti ndiye chaiya umeje nekutano kutsurira sezvaunotaura ari unonga akutsukisa iyariye unogona kunzwanana asiriye yes inga munhu anonzwanana nekakutu kasiri kake wana akaite kako nekuti karikutera kasiri kako kana wakachenjera kati ketawe abati kana mapurisa kachikutero chavharirwa tatadze itawirira nekakutaka kai kuti zamuridzi wako asikanomanikidzwa kudzokera kumuridzi wakasingade iwe kachikuda saka sikapo tosera kakutu kumuridzi wako rega zvitosorane zviri pamba pemuridzi yee zvakaita nyaya idzi sawirana kwako nemudzimai unononga utoriwo une problem amen saka those issues now are dealt with circumstantially and individually atikwene kugadzira dokuti nekuti mese muri pano vakadzi venyu vanobva kuna Mwari kana kuti vese muri pano vakadzi venyu vanobva kuna Mwari it is an individual issue kutaura kwandatiita ikoku pane mumwe atorohwa neana nekuti Mwari ndozvaanoita anoconfirma zvimwe zvinhu kumweya wako ana yake gututi ba sikana takamuona pachigayoka akadatumoro tora makreshi ematata paya paya umaandiri waitwa kukatsira ya atifunga kuti mwana uyu akabva kuna Mwari kwenye ari pasaidi pako mubvunza kuti haufa ndakupindura here baba ya ndapindurwa vokupedzisira ndanichinetsekana kune mabooks asina kuitwa included mubible like ana book of Enoch chienda zvakadaro saka ndaida kunyatsonzwa kuti zvakanyatsofamba sei pakukombainiwa kwemabooks pachizosiyiwa mamwe mabooks akasiyiwa outside the bible answer yenyu inobva magwaro we have to go to the book of Peter tinoita sei first peter chapter 1 I would like to think to just keep chatiri kuda ndaindi confirm zvangu And then second Peter chapter 1. Yes, it's second Peter chapter 1, verse 19. Negatives when they show now, she got a verse here at 21. We had to show Koro, Koro Fita, Ragasimba Kwazu. Shoko, Koro Fita, Ragasimba say, Ramunators are Kanaka and Amkiri Terera. Yes, Rakaita Songwenja, Unofe, Nekramunerim, Ushikira, Utonga, Uchisuka, Niyama Sasa, Shibudida, Mwen. Yes, which is Yakut Pakutanga, Kuti, Akuna, Koro Fita, Ukwaro, Unodu Thiwanumun. Nokuti hakuna uprofita wakatongouya nokuda kwemunhu hakuna chiprofita chakauya nekuda kwemunhu asi vanhu vamwari vakataura vachimutswa nomweya mutsvene vanhu vamwari vakataura vari moved by the spirit of God saka zvakafemerwa bedzi ndozvakatenderwa kupinda mubhaibheri mabhukusi ariko akawana utori nebhuku rajasha rinotonzi mamwe mabasa asoromoni haana kunyorwa here mubhuku rani Josh. Saka Josh akangonyora kuti Solomon akadai. It was a historical a citation of events. But zvaka zvisina kufemerwa. Saka zvakakompailiwa ndozvakaita sei? Zvakafemerwa. Kana mukaverenga nyaya yasinza ngakona nanandi Robengula. Zvakatonyorwawo nevanhu izvozvo. Yes. Asi hazvina kufemerwa ndosaka zvisiri Bhaibheri. Asa zviroda hazvina kuitika kuti asi zvechokwadi zvechokwadi yes but hatingadzidze izvozvo pamusoro pamwari takupindura iko manipindura ndaita kungozomudza kuti muzonyaya yecreation makazoisira papi ndakagumira panyaya yepermanent muri mashure yanangade kuvaudza patave anzi taapa day 6 saka muri kupesana nevhangeri ukanga muripo nguva zhinji muchasangana nayo atakuzoibata zvakare it another level regai tidzwe mumwe mubvunzo
I'm sorry, not in a Nemkana. Zongu in any Uripa scripture, I'm going to face Peter chapter 3, verse 19. You know, na iwo mweya Jesu akaenda akanoparidzira mweya yakanga iri mutorongo. Anozodzika achinobata nyaya dzae mweya yevanhu vakafa kumazuva ano vakaramba kutendeuka. Saka ndozvo kuti vanhu vakaenda kunoparidzirwa naJesu kumweya wenyika pamazuva aya 3 anga ari pasi. Vanhu vapi chaivo nokuti tinoziva kuti kwava kune magurupu maviri reya rinotaura kunzi vanga ari kuAbraham's bosom. Vanga vachinzi ndikati vakarura mabible standards of the Old Testament kugoita rimwe boka rindikati rana Goriati. Saka handisiziva kuti vakaenda kunoparidzira ndevapi nekuti tikati vakaenda kunoparidzira vese kuti vange vachinzwa vhangeri vatendewe kwapinde denga. What was the purpose kana kuti idea yamwa ndechi pakuvaisa mumacompartments akasiyana but vachizongoparidzirwa kuti vese vagamuchire salvation. Isu tichiti Kaini yamakambotaura muchiti Kaini tichitoti ndiye akauraya Abheri but ropa rake richatsvagwa rakauraya Abheri richatsvagwa pavanhu vari kuramba kutendeuka kureva kuti zvore vati Kaini akatoparidzirwa akatogamuchira Jesu. Saka achanyatsoziva kuti gurupu rakanyatsoparidzirwa naJesu apa ranga riri revanhu vakarurama chete vana Abraham kana kuti akaparidzira vese kuti vapinde denga. Right, by which also he went and preached unto the spirits in prison, which sometime were disobedient, when once the long suffering of God waited in the days of Noah, while the ark was preparing, wherein few, that is 80 souls, were saved by water. The like figure whereunto even baptism done also now save us, not the putting away of the filth of the flesh, but the answer of a good conscience toward God by the resurrection of Jesus Christ, who is gone into heaven and is on the right hand of God, angels and authorities and powers being made subject unto him. Let us understand two things here. We must first of all understand my events akaitika towards the cross. Isha achiberekwa panyama according to Hebrews chapter 7 verse 13 kusvika pa15 tinoona pachero kuti Isha wedu wakabva kuimba yaJudha pamusoro peimba iyi hapana chakachakarewa pabasa reuprisita. Wakanga aberekerwa kuvaJudha kuti Mwari atanga aponesa vaIsraeri bedzi. Then kana aponesa vaIsraeri vaponeswa vaya vozoenda kunoparidzawo kuvaedheni kuti vaedheni vaponeswe. Galatians chapter 3 verse 10 yobva yatiyo verse 13 Christ became a curse for us, for it is written, cursed be he who hangeth on a tree, that the blessing of Abraham might come unto the Gentiles. What essentially it means is that he knew that without the cross, Gentiles can never be factored into the testament of grace. The law of precedence demands that I be born in the flesh, in the flock of Israel. I have to minister, I have to preach, I have to deliver, I have to heal, I have to cast out devils from the flock of Israel. That's why in the book of Matthew 10, when this Jesus commissioned his disciples to go and cast out demons and so forth, he said to them, go to the lost sheep of Israel. Do not go to the nations and the residential places of the Gentiles. So when he's crucified on the cross, his intention is to deliver Israel first. Why Israel first? Because these are the custodians of the prophecy of his coming. Among the Gentile nations, God said nothing that is spoke of the coming of the Messiah. But Jesus gave Israel these prophecies. So Israel was conscripted into a covenant of the Mosaic law, which was ordained with the blood of bulls, pigeons, and rams, which according to Hebrews chapter number 8 can by no means sanctify
and make them that come to God every day with those sacrifices, perfect, pertaining to conscience. They were never made righteous by the blood of bulls, goats, and rams. A scripture in question, my brother, that I would want you to hear, a very amazing scripture, which I think a lot of people are not conversant about. This man Saul wants to go to war against the Philistines. Samuel, the prophet, the priest, and the judge has died. There is a priest who is alive. His name is Ahijah. But Saul is not in good books with Ahijah. So Saul decided to go and inquire from this woman, which is from the land of Endor. Saka Saul achishika pa Endori, he wanted to inquire from this divinest, this woman who was a divine. Angari muuki. Dova Samero, Dova Saul ati to this woman, what I want you to do is to bring up Samuel for me. Can you imagine that the priest of God, the prophet of God who is dead, there is a diviner who operates by enchantment, divination, soothsaying, a spirit from the devil is in control of this woman's life and is her profession. She divines, she brings back the spirits of dead people. But she was able to bring back the spirit of Samuel the prophet. Let me read verse 16, and I want you to listen to what Samuel said. He came back and he spoke. His spirit was brought back to the land of the living by a diviner. Then said Samuel, wherefore then dost thou ask of me, seeing the Lord is departed from thee and is become thy enemy? And the Lord hath done to him as he spake by me, for the Lord hath rent the kingdom out of thine hand, and given it to thy neighbor, even to David. Because thou obeyest not the voice of the Lord, nor executest his fierce wrath upon Amalek. Therefore hath the Lord done this thing unto thee this day. Moreover, the Lord will also deliver Israel with thee into the hand of the Philistines. The spirit of Samuel, which has been brought back to the land of the living by a diviner, is speaking and giving prophecy to a living king. He is being told that when you go to war today, the land of Israel and you are going to be handed over into the hands of the Philistines by God. This is a prophecy coming from God, being given to a person who is alive, but coming from a dead prophet. Yes. Listen to this. Moreover, it's verse 19. 1 Samuel chapter 28, verse 19. Moreover, the Lord will also deliver Israel with thee into the hand of the Philistines. There's a colony there. Which means Samuel wanted to elaborate what he was saying. And tomorrow shalt thou and thy sons be with me. The Lord also shall deliver the host of Israel into the hand of the Philistines. I don't know if you have heard this. This is Samuel. This is the spirit of a dead prophet, Samuel, which is talking to Saul, who is alive. Tomorrow when you go to war, the nation that you are leading shall be handed over to the enemy by God. But you and your sons, you shall join me tomorrow. Yes. You are coming to where I am. So where was Samuel? The righteous prophet of God. He is telling a wicked king that we are going to be in the same area. Saul asinga chikemngari na Samuel akafa achichikamngari kana lava vanenge vari mu same area. Yes. Paitwa manje nyaisho. Ndapanza. Yes. Both Abraham's bosom neku yeo. The devil was in charge. Saka vakanga vari mumurairo vaitsaya kuwaniswa kururama kwemurairo kwaka kusingaverekwe namwari vaiti vakavata rufu vaipinda muAbraham's bosom, but vapinda imomo vanenge vasina kururama mwari ari kuvaona. Hapana anoruramiswa outside Jesus Christ. Yes. And Jesus has not yet died for the people.
So they were kept by the devil. They angari monitor, class monitor, with Abraham's bosom. Inda wakanga ashi controller njimbergu enda mwaya na Abraham na ana Samero. Ne wudi sata nonga kamira pashongere kuti ropa renzomba riramise munhu kana munhu atadza munhu ngaafe indini ndiri in charge of death as of now. But after Jesus has descended to the lower parts of the earth, he took away the keys of death and the keys of hell from the devil. Yeah. And he testified to that effect in the book of Revelation chapter 1 verse 18. He says, behold, I am alive and I was dead. I now have the keys of hell and the keys of death. So, kuyao kwa yenda nani kwa yenda mweva ni wangabasina za chose kumboye yenda mumura ilo imo umu wakatraya kurura miskwa nao. Lese wali waviri, they need salvation. But is the wanga ini muka nukuponesi kwa kufura wa eden. Kutu wanga haka fumbatis kwa mura ilo wanga hachinzi nga profite kuhuya kwangu. Kanada aro nishazo ya nukuponesi ane kuhuya kwangu. By which he also went and prayed unto the spirits that were in prison. Ilikuta nangura pa msoro pe utirongo usiri institutionalized. But unenge uri mu government ya Satan. It is not something that has to do with a place. Wanga varipi. But jine chakuita ni utawanga wari mwogo man. Chakafane mterrorista akatora mwana wenye akatitipe 5 million unduzosele mwana wenye. Wenda mwana wenye arumiku zoteo kana mutari msangu. Aru mwogo mterrorist. Yes. Those situation yanga iripo. All men required salvation. Some theologians make this argument to their own shame. They say, they allege that only those who had died in the disobedience of the days of Noah were the ones to whom Jesus preached when he went and descended to the lower parts of the earth. This is a self-defeating theologian claim. Because if they say that, it means that Abraham's bosom is no longer called Abraham's bosom. Because Abraham is the tenth man from Noah. Abraham murume wechi 10 kubva pana Noah. Noah akapinda mungarava achinzi vakanga vari 8 sekuverenga kwataita. Akapinda achiti iye na Shem na Ham na Japheth nemadzimai avo, 4 men and their wives. Abraham anakuberekwa na Noah. But the place iyi iri kuidentifywa naye. Kwakabereka Abraham ndiani? Noah achibereka vana vari vatatu. Hamu ndiye akaseka Noa musi wakanga adhakwa. Ubva vana vaHamu vatukwa. Vana vaHamu ndaanani. Vana vaHamu ndiKenani. Akazobereka Kush. Ikunzikere. Kwatiri kuti kunyika yeKenani kuri kupinzwa vana vaIsraeri. Kenani mwana waHamu. Hamu ari one of the three sons of Noah. Kenani ndiye akabereka Kush. Kushi ndiye akabereka Nimrod. Nimrod ndiye akavaka Babylon. Kutaratambudza mwari nekunamatwa kwechifananidzo. But in Abraham have pana Ham anobva pana Shem. Shem akabereka Arphaxad. Hallelujah. Timunzike here. Yes. Pakaberekwa Eba. Pakabere kwa Peleg, pakabere kwa Reu, pakabere kwa Serak, pakabere kwa Nao, dia akabere kwa Tera, Tera ndo kubvazo bereka Abraham, akabere kwa Abraham, akanga asati akunzi Abraham, vanga vari vatatu, they were brothers, Tera abereka vana, akatumidza mumwe wacho zita rababa wake Nao, saka vaiti Nao, Harani na Abraham, Harani ndiye baba waloti. Saka Abraham kana tati vakaparidzwa ndova vakaparara panguva ya Noah. Tiri kuti Abraham ana kuponeswa anobva atobuda mulistri vakaponeswa naMwari. Isu tichiti ndiye baba wokutenda. But nyika ya Israel yatiri kuti ndo yakanga yapuwa chiprofita chekuya kwaKristu. Ngatizivewo kuti Israel inotangira papi. Kuti Israel ndi Jacob akapuwa zita iri paGenesis 31. Atobuda mpadanara mkwa ati nzara wake Laban. Ajitokera ukena ni mazuwa angafa Isaac.
ndovanza uchanzi Jacob zvinoreva munyengeri wakunzi Israel zvinoreva zvakaroti baba vemarudzi ndiye abereka the 12 patriarchs kubva kuna Ruben zvikaona Benji ndovapuwa murayiro vachibva muEgypt vachidzokera kuCanaan kunyika yavapo wavo Abraham yaakapiwa akagara Haran abuda kumesopo abuda uri yavagara dhiya uko vakanga vachigara naTera baba wake kwekutanga saka tinoona kuti kana tichiti nyika yaIsrael ndo yakaparidzirwa kumweyo nyika tinenge taakuziva kuti magenerations anotangira pana Jacob akanga azvara Joseph naMaria atinawo ari kubereka Jesu pana kudzokera kusvika pana Jacob chaiye baba waRuben kusvikaona Benji ndo vana vaIsrael Isaac asi mwana waIsrael Isaac ndi baba vaIsrael yes chikunzika yes Abraham asi mwana waIsrael Abraham ndisekuru vaIsrael yes tobva tazono testa nyaya iya yamatestaments toro testament isati ya introduceswa inosempliwa inoprofitwa saka both new testament ne old testament zvakatanga kusempliwa nokuprofitwa mugadheni reEden kusvikira tasvika panozouya Kristu zvaiprofitwa nokusempliwa zvese concurrently yes musi watemwa mashizha naAdam achizvifukidza aiprofita old testament mashizha kana kwaoma anooma kana ukapisa anooma ndozvaka zvakaita ropa remakwai zvivi zvikawanda raishaya simba saka vaibayira every year kuti vaedze kuregerewa namwari but mwari achida kureplace mashizha emuonda anga asunanidzwa naAdam wakamukavha nedehwe remhuka kana paakukavhwa munhu nedehwe panenge patofa mhuka yaburitsa dehwe racho izvo Kristu achikavha Adam nemukadzi wake nedehwe aiprofita kuuya kweropa rake iye ndiye achatanga afa pamuchinjikwa kuzokafa vanhu veropa rake saka makavhenants aya akatanga kuprofita mugadheni reEden kusvikira Kristu achiuya saka ndaanani vaiqualifya kuparidzirwa tomubvunza wenyu handiti vaiqualifya kuparidzirwa Kristu kana achiparidza haasarudze vanhu vekuparidzira chakasarudzwa inzvimbo dzekuparidzira vakanga vakachengetwa muchiprofita chemurayiro vakanga vachiteedzera successfully sezvavanga vakarayirwa vanga vapfigirwa muAbraham's bosom but the devil was in charge Jesus had to go there and preach vakanga vasina kuteedzera murayiro uyu asi vari mumurayiro vanga vapinzwa muhell nevakanga vasina kutomboziva nezvemurayiro vari vaEden vanga vari muhell zvakare saka vhangeri payakaparidzwa haina kuti vamwe bvai ayo yakaparidzwa vanhu vese yes pari chaizvosaka vaEden vasina kupova vhangeri vasaitende kwaakusina kumbobvira kwakataurwa kwaEden zvekuuya kumwana kwomwana wamwari vhangeri yaizofanira kutendwa nevaEden kana vashumiri vapinda munyama sezvakaita Jesu pa 3 years dzaakaparidzira Israel voenda kunyika dzavaEden vonoparidza vari munyama ndosaka makaona paparabho yemupfumi naRazaro mupfumi akati tumai mumwe anobva kuvakafa anovaparidzira zvikati variko vanoparidza vakasatenda ivavo vanotouyawo kuzotsva sezvauri kuitwa yes saka vaEden vakanzwa vhangeri rakaparidzwa kumweyo nyika havana kugona kurigamuchira kunze kwavashoma shoma vakanga vabatiswawo chiprofita chekuuya kwake kunyange vanga vasingazive vaEden ivavo tine mazita avo akawanda panangani pehwani wavo Job mumwe wacho ngati vomberere maoko ndiani mumwe ane mumwe muEden Tera anga ari muEden ngati vomberere maoko uyu mumwe ane muzikadzi wa vamwe vanovhunzwa kuti munorwara here ati ndiye akabereka Abraham akabereka Jacob saka anonzi muEden sei kuti muEden zvinongoreva kuti munhu asiri mwana waJacob yes kune Bhukadhinezi vanive vakaparidzirwa vhangeri ndiani mumwe baba vari kusei the three wise men from the east ndokunge vakanga vafa pataimu yakaita Jesu kunoparidza kana vanga vari vapenyu vaifanira kutotenda raizoparidzwa naana Peter kana vakasaritenda vainotsva futi vamboya nezvipo zvinokosha kudaro denga ripindwe nevakaya negoridhe rinopindwa nevakagamuchira vhangeri yegoridhe amen haleluya kunze kwavaEden ivavo bedzi vamwe vese ava havana kugona kurinzwa vakarigamuchira asi kuparidzwa vakaita sezvavo
sezvakangoi tukova hedeni vakanga vari mumaguta ajesu paaiparidza vaitonzwa jesu akari pagoma paridza kuti zvakati vati vanga vasingagoni kurinzwa kuti vanga vasina kuzvipiwa kuti varinzwe rakadaro handiti saka vahedheni vanga vakabatiswa chiprofita chekuuya kwake ndo vega vakagona kuridzwa vhangeriro vakanga vasina vakatorasika vachiriko nanhasi saka pane vanhu vakaita relocate vachibva muyehovha vachipinda muabrahams bosom ichibva yazosimuka ikaitwa relocated kuti iende below heaven but above the earth according to Matthew 27 from verse 50 saka hazisirizvo nzvimbo bedzi dzanga dziine mweya yevanhu ndingati kumirei papani tingazorasika mapindurika here aiwa ndapindurika regai tomuberere maoko tichinzwa mumwe anobvunza munhu wamwari rini ndoda kubvunza panyaya yambobvunzwa yemabhuku akaiswa mubhaibheri pamabhuku aya mimapindura mukati mweya mutsvene ndo akasarudza mabhuku akaiswa mubhaibheri inini kuchechi kwandaimboenda kune mabhuku mamwe 2 akasiyana neari mune Yesaya yapiwaserinonzi akanyorwa nanonzi Sira nanonzi Tobiti iapokrifa kai ndiro apokrifa iroro saka ndeapo aya nekuti anonzi Sira wendozoona panotanga onyorwa inenge ichinzi iri ivhangeri rakristu mwanakomana wasira werudzi rwenaftari asi ndozoona kuti jesu ndeerudzi rwechijudha uri kuona here kuti Sira mupengo nekuti anotaura zvinopesana nyaya dzekuti jesu akaberekwa parukurudzi rwajudha hatisi nyaya dzefembera fembera tinotori nehistorical evidence yakakwana yakazara zvatiri kuverenga mubhuku yajohn izvi mamanuscripts acho ari muchihebheru ariko kati atsvaga imi muna awana yes verenga iyi revelation chapter number 22 verse 18 ndinopupurira mumwe nomumwe unonzwa mashoko okuprofita kwebhuku iyi ndichiti kana munhu akawedzera pazvinhu izvi mwari uchawedzera kwaari madambudziko akanyowa mubhuku iyi kana munhu akabvisa mashoko ebhuku yokuprofita uku mwari uchabvisa mugwe wake pamutoo upenyu nomuguta dzvene napazvinhu zvakanyorwa mubhuku iyi saka vakakompaila apokrifa maroma zvakaitwa nevanhu vakanga vaita an amalgamation of religions mazuva emperor Constantine 300 AD zvakaitirwei the Roman Empire was faced with an inevitable situation of disintegration. So this emperor Constantine, before he took over from the predecessing emperor, he was converted by those who had received the gospel from the apostle Paul. He was converted in brackets because in the later stages of his life we discover that he was not fully converted, just like Simon did in Acts chapter 8 when he was converted presumably by evangelist Philip. Chakatozombodionekwana Peter akanga auya murume uyu achiringangana nhasi akuda kutenga simba ramwari aona vanhu vagamuchira memucheni. Constantine akati ndatendeuka ndajoina Christianity ndaakuda kunamata mwari wokudenga zvifananidzo zvemuroma ndichada kuti chinangwa chake Constantine chaiva chekuti atsvage nzira yekuti kuparadzikwa kana kupwanyika kwaida kuita empire yethe Roman Kingdom akumise achishandisa the religious fraternities. So when he took over from the outgoing emperor, Constantine invited the leaders of the Church of Christ, which were in Rome. He told them that he had a great idea, because before Emperor Constantine, there had been a reign of terror on Christians by these wicked emperors, Emperor Nero and Emperor Titus. Akavaka inzi Colossus Arena, nanhasi structure irimo of Rome. Colossus Arena yangakaita sezvakaita stadium irifaro stadium iri mupare mucolossus arena ana Titus vaiti vakakubata vachiparidza zvakristu kuparidza agenesi zvifananidzo zviri muRome vaikubata vokuvharira maemperors aya akanga atora mhuka dzemusango aichengeta mahaina
aichengeta ma tiger, aichengeta ma leopards, aichengeta ma cheetahs, aichengeta ma jaguar, aichengeta ma lions. Sawa yuti kana wakafara nukawaida kutandara, wemisi wachiaz, hawa Colossus Arena. Otora kana 5 ma Christo Arim's prison, wabulisa tiger 1, yoga uraya 1-1 wachiseka. Roman Catholic Church is guilty of the martyrdom of over 5 million believers from the year 70 AD right up to 1500 AD. But it is actually something that was serious in the days of these two emperors, Nero and Titus. Yes. Saka Constantine, watora chigaro, ndoku vatu kuti makristu musaura iwe. That is a peace pakati pezvitendero. Rome yanga ine zvinamato zvaipfuura 100. And each district sezvakaita pano kabva pano kaenda marondera, waitoziva kuti kana ndachinja ndikanza kushandira kumarondera, handisi kuchinja nzvimbo yekugara bedzi, ndikuchinja futi naMwari kunamata. Every district ranga rine a local god. Haubvunza kubva marondera uchizonamata chimwari chiri kuno, they would stone you to death. Saka those believers now, they were seriously convicted by the gospel. Each time they went paridza, vaimbura zvimwari izvozvo, ubva vabatwa. Saka prayer meetings anga kuitwa mumapako vanhu vachitohwanda hurumende yana Titus nana Nero. Saka akati Constantine kuti zvirege kuitika, unganai. Ndobva aproposa kuti zvinamato zvese nda kuzvibhana, including Christianity nda kuibhana. Totanga one righteous religion inenge iri nyowani, so everybody will lose and everybody will gain. But he had actually hinted the leaders of the Christian church kuti ndinoda kuvanyepera, ndoda kuti vanhu vese vauya kuzojoina Christianity. It was a covert operation. In the end, temple yainamatwa Diana yakanzi temple yakunamatwa mai Maria. Diana anga ari chimwari chakabata mwana changa chiri chimunga chi statue chakaumbwa neunevhu rakapiswa rakasimbiswa, pari changa chine paint ye cream and brown. Vakaichinja vakaipenda blue, vakati this is Mary and this baby akabatwa na Diana ndi Jesus. Chitemberi cha Isis anga ari the moon goddess, the wife of the sun god, which is called in Babylon Baal. But in Egypt, anenge achinzi Ra. Akabatwa na Isis maoko, he is the son of the sun god. His name is Horus. But in ancient Babylon, his name is Tammuz. So wakati handiti ku Christianity, kuna mwari ari kudenga. Ne mukadzi wake Maria, ne mwana wavo Jesu. Saka zvakasiyana pano. Kuna mwari ari mudenga anonzi Ji Baal. Ne mukadzi wake ari papa uyu Isis. Then the son of the sun god Horus. Saka akabva achinjwa Isis akanzi ndi Maria akabata Jesu. Izvezvi zvichitaura kudai so, library yemu Vatican City mumadziro acho makapendwa these gods ana Hercules ana Hermes ana Isis nana Diana. Larimo Vatican munogara Pope Francis. You can make that inquiry. This is not a supposition or a conjecture. I don't claim things that I have not verified. Tikawana equipment yakanaka, tichauya ne projector ne chibodhi chaiya, tichikuratidza mapictures acho chaiwo. Ndinawo izvezvi even laptop mangu. So what I'm saying is, pagadzirwa an amalgamation of various blasphemous religions, zvimwari zvese zvikabatanidzwa. Ndokubva panzi ngatigadzirei Bhaibheri rinogamuchira mabeliefs evanhu vanonamata Horus nemabeliefs evanhu vanonamata Christ nemabeliefs evanhu vanonamata Hercules nemabeliefs evanhu vanonamata Isis naDiana. That's why Roman Catholic is so wide in its acceptation of these pagan religions. Saka muchiona kana munhu afa vanopfungaidzira mazi utsi around the coffin. Izvozvo zvaiitwa nevanhu vanonamata Hercules
vanenge vachiti vanonamata the mist god mwari we mist mist atinoziva inenge utsi kana kusina kunaya kuine mhute mwari we mhute saka kana vachipfunga idzira zvihutsi izvozvo around a dead body iri mucoffin vari kuita convert the dead body into this mist god which is represented by this god anonzi Hekus. Ndiri kunzwika? Yes. Nyaya yekuti amai Maria ndamai vamwari, nyaya yerozari, nyaya yemisa, it's an amalgamation yakaitwa naConstantine. Ndekubva pazoonekwa kuti zvimwe zvitendero zvine zvimwe dzidziso dzisiri mubhaibheri. Toita sei kuti kana takoverenga bhaibheri, tiwane those teachings in the Bible. Atigadzirei mangu mabhuku manyowa toabatanidza nebhaibheri ramwari. Ndopakauya namakapi, ndopakauya nasira, nanatobi. Idzi dziso dzedzimwe n'anga dzaitendwa kunzi dzairoteswa nevamwari vadzo zvichinyorwa sezvakaitawo inonzi shiri revanhu veIslam bhuku ravo rinonzi shii? Koran. Vanodzidzisana. Saka muchanoona kuti same bhaibheri rikunzi Jesu anobva kuna Naftali. Ukaverenga kubhuku yaMateo anenge achinzi anobva kuna ani? Kuna Judha. Sei vachiita confusion iyoyo? Vanga vasingatsvagi concordance yebhaibheri, vanga vasingatsvagi fellowship of the mystery of the word of God. Vaitsvaga kujustifya, vaitsvaga in all accommodating religious practice yekuti munhu wese. Saka muchiona mishinari achiuya nechiroma aiti kana muchiita zvechiroma hatikurambidze kuita tsika dzenyu. Saka maroma havarambidze kurova makuva, maroma havarambidze vanhu kuenda kun'anga. Saka muchiona zvikakunetsa fata ndokuti hakuna anoona here angagone kukubatsira. This is not a religion from God. It is paganism at its height. Maroma ndo akatipa mazita ari kutambudza vana vamwari nanhasi. Mazita atinawo ekubva musi weMonday kusvika musi weSunday. They are pagan names. Monday mazwi maviri akabatanidzwa moon na day. It's a day dedicated to the moon god which is called Ishtar kana kuti Semiramis, borrowed from ancient Babylon. Tuesday raka dedicated kuna zvimwe zvimwari kusvikira kuFriday. Friday is taraka dedicated kuchimwari chainzi Friga changa chiri muRome. So it's a day dedicated to the Friga god. Saturday is a day dedicated to Saturn, the planet god. The word Saturn is spelled as S-A-T-U-R-N. I Saturn, yes, Saturn, chaiye. It's a planet. Tunazoti kuna na Mercury, na Venus, na Jupiter, kuna Saturn. Planet yoyo, do inonamata kwa ancient Rome, kwa tuwe na imi njimbo, ya inamata Saturn, the planet god. So Saturday is dedicated for that planet god. Sunday, it's a day dedicated to the sun god, which I have described in three names now. Sun, the sun god anonzi Bao, the sun god anonzi Tammuz, the sun god anonzi Ra. Tukunzigere. Amen. But Tammuz wanga achinzi is the son of the sun god, so he is one and the same with his father. Saka masabata anoti mimahedheni imi musinganamubate sabata munonamata musi weSunday. Easter izuva rakanzi nemaroma ndekunamata chimwari chezuva. Ivo vanoita masabata musi weSaturday vachinamata musi wakadedicatwa to the planet god. Varungu vakati ignorance is bliss. Kana munhu asingazive anokurumidza kuwawata asina kuresecha zvakakwana. Kubva kuna January kusvika kuna December mamwedzi ese yakadedicatwa kuchimwari. January is a month dedicated to Janua, the fertility god of ancient Romans. February, March is a month dedicated to Mars, the planet god. April, May, June, July, August, September. Kubana September, kushikapana November, para December. Ndipo vakagadzira mwedzi vachishandisa ma Latin words September, which means 7, October, which means 9, October, which means 10, November, which means 11, December, which means also 12. No mazita avakangopa bedzi mamwedzi vasinga dedicate kuzvimwari. Ndivo vaka introduce Christmas. Vanhu ve ancient Rome ndo vaka introduce Easter. Ndo vaka introduce Valentine.
Takazvitaura izvo kare kare, and I don't wish to remind you of that. But perhaps somebody is hearing this for the first time. I'm going to be quick and as quick as possible. Easter haizi holiday yekupemberera kufa nekumuka kwa Jesu. Uyezvikire kuti holiday rinomura Mwari. Hakuna zuva riri holy ari holy ndi Kristu nekereke yake. Saka anofanira kuva achinzi ma resting days mukatarisa American calendar vachashandisa kuti kuti holiday vakushandisa mazwi kuti resting days. Easter izwi rakatorwa kuchikaradhia chekuti Easter pakafa Kushi baba vaNimrod. Kushi akanga nemukadzi ainzi Semiramis. Semiramis amai vaNimrod akavaka Babylon. Akasara Nimrod achirora amai vake. It was an abomination of all time. Baba vafa dangwe rinotora amai roita mai mukadzi. Semiramis amai vaNimrod vakarorwa naNimrod. Ndobvabereka mwana anonzi Tammuz, TAMMUZ. Tammuz akanga ari a foolish son, but not like his father. His father Nimrod was as wicked as you can ever imagine. Akafa Nimrod, ndokubva vatenda kuti Nimrod ndiye akaintroducer kunamatwa kwebaalism, kunamatwa kwezuva, kuchibva ratumidzwa zita rekunzi chibaal. Jese zvatiri kutana Saidoni vakunamata Bhari madays ari kurorwa Jezebel anotora Bhari omusaidoni opinda neIsrael madays aapi anga atokweretwa nemasaidonians Bhari kubva kuEncient Babylon akaintroducer Baal the sun god Nimrod. But Nimrod afa Tammuz mwana wake akasara akaenda kusango. He was a hunter, even his father was a hunter. Akarumwa newarthog nguru yemusango achibva afa Tammuz. Asimai wake Semiramis vakabva vachinja story yekufa kwaTammuz. Vakati Tammuz is not buried, but zvinonzi guva rake ranga riri mubedroom mavo mai Semiramis. Vakaviga mwana wavo mubedroom mavo. I don't know how that true is true. Vakati Tammuz is the son of the sun god. Pakafa Nimrod vakati Nimrod aenda kuzuva kunoita one with the sun god. Saka vanga vakunamata Bhari vanga vakuzoti watiri kuti Bhari yezvinezvi ndi Nimrod, nokuti he and the sun god are now one. Pakaita death ya Tammuz through this warthog attack, Semiramis akachinja nyaya akati Tammuz has gone back to be with his father. He has resurrected after 3 days. 2,000 years before Jesus, there was a celebration here in Babylon. He celebrated the resurrection of Tammuz, the son of the sun god, 3 days after his death. Semiramis mukadzi waNimrod ndokubva ati pakafa Nimrod ina handina kuzvarwa. But Easter, the moon goddess, yakadonedza an egg in Euphrates River. Ndoma ndakabuda, I came from the Euphrates River. So I and the moon goddess Easter are now one. So Semiramis converted herself to become a moon goddess. Saka pari kupembererwa Easter, pari kupembererwa kubuda kwa Semiramis muzai. Inonzi Ishtar, I-S-H-T-H-A-R. Though this is how the word Ishtar is spelled. Ndokusaka pane kwa Easter pese pane kwa anonzi ma Easter eggs. Anenge achicelebrate makabuda Semiramis. Easter, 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 Easter. Inochinja gore negore. Rimwe gore inoitwa muna March, rimwe gore inoitwa muna April. Kana ari mazuva anopemberera kubirwa kufa kwa Jesu nekumuka kwake. Jesu anochinjere mwedzi waakafa, gore rakapera onzi akafa muna March, gore rinouya onzi akafa muna April. Kwete, vanochinjirei madates eEaster. Vanochinja nekuti vanongoita bedzi Easter panoitwa inonzi the full lunar equinox. Panobuda mwedzi uri fuke kutanga pagore. Saka mwedzi kuRome ukabuda full moon muna March, gore iro ndopanoitwa Easter. Ukabuda muna April ndopanoitwa Easter. Vanotera the moon goddess ndandiye anenge achipembererwa in the person of Semiramis, who has converted herself to be Easter. Jesu haana kusiya kuti munopemberera kufa nekumuka kwangu. Akasiyira church assignment yekubedura chingwa nekunwa mukombe Holy Communion kana kuti Last Supper. Akati kana muchiita izvi nguva dzose munoparidza rufu rwangu kusvikira ndichiuya.
Saka zviite nguva dzose muchidirangarira kubva Paura zvitsanangura pa 1 Corinthians 11 verse 18 kusvika pa 26. Checha ina kusirwa mutambo wekuberekwa kwaJesu kana wokufa kwake. Yakasirwa kumedirwa kwechingwa chirangarira kufa kwaakaita nekudoka kworopa rake rakatanga testament yenyasha. Holy communion ndo ordinance yega yakasirwa kuchechi yaJesu. Ko Christmas chiko? Christmas mazwi maviri akabatanidzwa. Christ na mass. Mass zvinoreva kuti misa, it's a Roman Catholic function. Saka wese anoti andipinde Roman Catholic asi achienda ku Easter anonyepa. Ano atenda misa ka one pagore. Kungoti misa yacho inonzi ndeya Christ beds. Saka Roman Catholicism madays ema emperors akazouya ana emperor Iglesias ana emperor Claudius 7 lakanga vakuda kubhana every other religion because the Roman Empire became the strongest empire under the sun. They wanted to annihilate every other religion because of Roman Catholicism beds. Dokusaka vaka introduce these practices. Vakati kana munhu akaramba kujoina Roman Catholicism akabata Easter akabata Christmas anenge ajoina kungoti havanyatsonzwisisa. Izvire kuti mas rakabvepi Egypt ichinamata the sun god rayanga yakadescribe as Ra. Yakaona kuti vanhu vanofanira kuve serious kunamata this sun god kuti angari a god of fruitfulness, a god of victory, a god of fertility and a god of prosperity. So they wanted Rome and Egypt to be very prosperous through the worshipping of the sun god. Saka vakagadzira zikoini resilver ranga rine buri pakati roiswa tambo yeganda remhuka munhu oripfeka muhuro ranga rine mucherechedzo wezuva pariri zvakaita 50 cents yemuZimbabwe kudhara. Koini iroro ndiro rinonzi mass. It's a sign yekuti we worship a sun god. Uye akakweretwa nema Romans vakati convocation yedu huru inouya mupresita akapisa vanhu chidyo takuiti misa takuiti mass. It's a great gathering for the sun god. Ndozvinoreva kuti mass. Saka vanoiti Christmas vanoti kuita misa yani ya Kristu. Kristu wavo manje hazi Christ the son of god. He is Horus the son of the sun god. Akabatwa pachistatue cha Isis akabata Horus moko. Ndikunzwika? Yes. Ndikuti vamwe venyu maita sei? Vakuvhiringika. Saka ine handiende kuChristmas uye handiite Easter. Nekuti hatina kumboona kuti vadzidzi vakamboita Easter. Tikavengerwa Acts chapter 12 from verse 4. Tinonoona kuti musi wakabatwa Peter akanga auraya James. Ndokubva atibatai Peter akachengetwa nanonzi 4 quaternions. Zvinoreva kuti magroups 4 emasoja 4-4. 16 soldiers to guard Peter. Peter akanga atorwa kupi? Kumutambo wechingwa chisina mbiriso. Saka vajudha vanga vari kumutambo wechingwa chisina mbiriso. Peter aenda ikoko kunoparidza. Ndokubva Herod anzi kunzi Peter ari kumhura zvimwari zveRome. Akati mutorei muuye naye timuuraye. Kuti vajudha vakanga vafara pakaurayiwa James. Muapostori waJesu wokutanga paEcts chapter 12 ipapo. Tinozvizvira here? Yes. Saka Peter akazonunurwa nengirozi musi uya atinozviziva. Yes. Yakazovhura magedhi kamburitsa. Pati zvinonzi Herod akati ndichauraya Peter kana ndapedza kuita Easter. Yes. Herod aibata Easter Jesu asati azvarwa. Jesu asati afa Easter yanga iriko. Amen. Yakatangwa muEncient Babylon madays aSemiramis. Na Nimrod na Tammuz mwana wao. Atina record yekunza na Peter vakaita Easter kana kuti vakaita Christmas. Jesu ana kumboti pemberera kuberekwa kwangu. Tikapemberera kubakwa kubereka kwa Kristu tiri kumhura nyasha. Nekuti haana kuroverwa musi waberekwa yet to mature and become a fully developed man. Takafirwa ne the son of god and not the child of Mary. Amen. Wamuri kupemberera uyu anoberekwa kumusana. Isu watiri kupemberera ndiye anoti kuvanhu uyai ndikuponesei. He is a messiah. Let's go kunyaya ye Valentine. But there is a emperor Iglesias kwakatangwa program
yekuti varume ngavarege kuroora kusvika vasvika 40 years pavano retire maami. Roman kingdom yanga ine hondo dzakawanda left, right and center. They wanted men not to be swayed from their focus of the war because of their women and their children. So Emperor Iglesias forbade men under the age of 40 to go into marriage. In those days, there was what was called the Lupercalia Festival. Lupercalia Festival, it was 15 February in ancient Rome. It was a Lupercalia Festival. Kunema Priscita announced the Lupus, the priest of the ancient Roman religions, Yelupacalia, Kwaina Matwana, Rimas, Nana Rams, Jimari, Yelupacalia. Chi Chakaitika Chakaitika, the Jebutikana Festival, Yelupacalia, Chitwa, Lupercalia, you know, spell is Lupercalia, Lupercalia Festival. Ma Priscita, Alupacalia, Jimari, and Rimas. Vane da sacred cave vaine imbwa nembudzi vouraya mbudzi for fruitfulness, vouraya imbwa for forgiveness of the Roman's sins. Vovia mbudzi nembwa matehwa acho ogadzira zvishinda zvitete. Mandara dzese dzinenge dziri munyika yeRome dzofamba dziri half naked dzakapfeka kuzasi mazama ari pachena. Mazita evasikana ivavo onyorwa oiswa muma go muma Kugoma, mshima poto, shaka gatiru wane miti, shaka kakwa nebewe, jita sengoma. Kuma na wesa sina kurora, woto na mazita, woto na kapepa, one one. Zita rakatu wapaka pepa epa hapo, no msikana ono tora, waita sha ono dana, for 7 days, which is celebrate Lupercalia Festival. Bajiji doma, rore, rwa wakaita. Saka pachuzo, Emperor Claudius the Second, akati tinoda kubhana Lupercalia. But program yekuti varume ngavarege kurora under the age of 40 yakaramba iripo. Ndobva kwasimuka two mapriests ezvimwari izvi anarimas nana Rems. Umwe wacho ainzi Valentine, mumwe achinzi Valentinus. Vakadanana varume vevanhu muRome vachichatiswa vachirodzwa naValentine naValentinus. Kufa Claudius the Second azvinzwa ndokubva abata varume ava achibva vavharira. Apparently aida kubhana Lupercalia Festival. Zuva raida kuuraya these two priests for disobeying a presidential order. Akadiscover kuti one of the prison wardens ane mumwe musikana mwana wake anodanana na Valentine. Musungu akamira death sentence kuti executwe. Tsamba yakanyorwa na Valentine the day akachekwa musoro at the order of Claudius the Second, akainyora achionekana nemusikana wake angari the daughter of one of the prison wardens nobva aidedicata kuzasi achiti from your Valentine. Nobva Claudius the Second ati ngatipembererai kurudo rwa Valentine musi wa 14, but tinenge tichinamata Rimas na Rems musi wa 14. Saka Lupercalia yakachinjwa date kanzi yakuitwa musi wa 14 February. No virgin was Zita, you can see the Saint Valentine's Day. It is celebrated around Valentine. Akanyo at Samba, Mswaka, Nibu, Amsoro, Nemosha, Utanga, Chatisa, Varume below the age of 40. Dear origin in Valentine's Day. Kudara pa Valentine's Day, Panga Pasinga Fekoshi Chukubeds. Asikutuan Vaura, John Way. Bozora roparacho pamanza, bomanya muguta, vachicelebrate Valentine, vachiti mkono wakagona kumirira rudo rwake even kusvika musi waakafa. Anonzi Valentine ndiani? Mupriscita wechimwari chinonzi Rimas chainamatwa madays iwayo. Hapana chamwari pa Valentine's Day, hapana chamwari pa Easter, hapana chamwari pa Christmas. Asi zvatiri kutaura zvinongotendwa bedzi nevanenge vakadanwa. Vasina vanoti ndezvake akazviziva kupi zvese zvarutaura chidanoti varau enda unotsvagawo zveinformation information inowanikwa kwese kwese haditi. Saka toregerei kutengera vabereki chingwa musi weChristmas. Idha wakafumuka kudaro noti mai vako vadye chingwa musi wani pagore, iye nhasi vadyei. Tengera vabereki vako chikafu every day of your life. It's your responsibility. Ukaida kuzorora zorora. Asa yekuna kutora zororero uriti holiday.
kuti holiday kuti zuva dzvene ukati holiday mbima school holidays kuti mazuva matsvene evana vechikoro hakuna chitsvene pakuzorora kwevana vechikoro. So it's a sacrilege, my brother, kuti tinoona bhuku rasira richinzi riri pabhuku rinonzi Bhaibheri. Apocrypha harisi Bhaibheri, it's an abomination. Kana mi nayo musagovere munhu, batidzai machisi mupise. Yes. Ndakupindura here? Vanopindura iri bhuku iri hangu handina, but ndaishamisika panonzi kuchecha handitika rakuwerengwa panonzi mvura yekunasira ndaitsvaga mune rangu robvanamushaya. Mabhaibheri akanyangadzwa akawanda. Re seventh day rinonzi Clear Word Bible rakangofanana apocrypha. Re Jehovah's Witness rinonzi New Living Translation, New World Translation rakangofanana apocrypha. Ndinzika here? Good News Bible rakafanana apocrypha. NIV rakafanana apocrypha. New King James Version rakafanana futi apocrypha. Amplified Words Amplified manyowa chaiwe Bhaibheri. Kana uchida kutsvaga Bhaibheri, tenga King James Version rinenge rine Victorian language. Ndingagone kuencourage kutenga rinonzi Thomas Nelson Edition. That is one of the best copies dzema King James Version. Zvimwe zvese izvi kunyange rikanzi New Life Free World RSV usambozvitsvaga zvinyangadzo. Vari kutraya kusimplifya Victorian English language iri mu King James Version yakatransitwa the year 1611 AD, but havasi kusimplifya, vari kutoita alter the context of the biblical scriptures altogether. Kana chipinda Seventh Day Adventist bata mavhesi aya unovheta zvandiri kutaura kuti uone kuti kana uine Clear Word Bible pisa rekwa Pastor Chris Riaria pisa. Usambo rapisodi Bible usambofunga kaviri asi mabhaibheri iwayo. Clear Word Bible re Seventh Day Adventism rakatransletedwa Ellen White nema scholars anga asina kutumwa naMwari kuti azviite, saka vakaita inonzi sacrilege yekuchinja mazwi aMwari. Mazwi avakachinja anotangira pabhuku ya John chapter 1 verse 1. In the beginning was the word was with God, the word was God. Clear Word Bible not the word was a God. Chapter 3 verse 16 ma verse guy andiri kuti kana uchipinda savada unobata Bhaibheri renyu unovheta unomatora chokwadiro. First Timothy chapter 3 verse 16 Bhaibheri not without controversy. Great is the mystery of godliness. God manifested in the flesh. He was seen of angels and he was glorified in heaven, etc. God manifested in the flesh. Ellen White airamba kuti Christ ndimwari, Christ and God are one. Aiti Christ is just an ordinary prophet like Moses, like Jeremiah. Anga asingatende kuti Christ is God. Saka pakanzi great is the mystery of godliness. God manifested in the flesh. Ellen White akabvisa God ipapo akaisa he manifested in the flesh. Tirewa kuti iwe unogona kungofunga chero wada kuti ndiye airehwa, as long as ari murume ndiye akamanifesta in the flesh. Yes. Daniel chapter number 8 verse 14. Verse iyoyo muKing James Version ine mawords 18. But Clear Word Bible a Seventh Day Ellen White akawedzera 31 AK, vichireva kuti ran 49 words verse iyoyi. Hallelujah. Daniel chapter 8 verse 14 takambozviita tikatoratidza vanhu mumbo washati kana uine King James Version enda kubhuka Daniel izvezvi tiverify zvatiri kutaura. Isa hatidi kuti titaure nhema kana tichiparidza, hatitenderwe kuita mafalse allegations. And he said unto me, unto 2,300 days then shall the sanctuary be cleansed. Ndozvinotaura Daniel chapter 8 verse 14. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18.
Isho kwa diri, shata taura. Daniel chapter 8 verse 14, in 18 words. Ellen White agawezi na 31 AK. Yagufa Daniel chapter 8 verse 14, yaita 49 words. Daniel chapter 9, Ellen White agawezi na 300 mazwi, msoro wake, asimu mbaibe. Say akachinja Daniel chapter 8 verse 14, Ellen White, wakanga profita nema, nemu wakanga atenda, akanga mtendo za inzi mila. Ainza atamila, akanga profita nema, zemuti kristara kuzoka mgorira, 22 October 1855. Kristu nukufa areka kuzoka, nukufa atamila atende wakanga, tindire gerere imu harina ka profita nema. Ellen White was too proud to admit of their fallacy, their false prophecy. But Ellen White did angari mtsigiri mkuru wechi profita ichocho. Saka aka zoti no, takango tatakunya tonzwisi sangirozi, yaka nipachi profita ichi. Yaka 1855, 22 October, do parukupindi wana Christ, holy place, kekutanga, kufashi kuila kudenga. Saka aka gazira, inonzi the doctrine of the cleansing of the sanctuary. Doku saka aka ita alter this scripture, aji justify doku aka gazira, kuti wanu wasa wone kuti aprofita nema. Ellen White was a false prophetess. Akasike kupedzisira kuti akaprofita kuguma kwenyika 1855, zvakaitwa zvakare 1875, zvakaitika zvakare kusvikira time yaakafa. Anenge akafa 1926, I stand to be corrected there. But ndikungokuratidza bedzi umbowo uri kana matanga church mugadzira bhaibheri renyu rozotaura zvinopesana nezvakataurwa neramwari chairo. Hamusisiri vashumiri vamwari, matova vengi vevhangeri yamwari. Tinotenda Mwari nemubvunzo wenyu, tinofunga kuti mapindurika. Tinoti paoneke vamwe vano, pane mumwe here ane mubvunzo? Ngatiuye tibvunze. Kumbira kubvunza nenyaya yeapostori. Pose panapa tinobva paridzwa nyinzi vaapostori vakaperera pana 12 disciples, ndo maapostori angu aripo. Saka iko zviro zvokunzi ana apostori chivengwa, donyatsoziva kuti zviri kubva kupi. Wozvonzi pakazofa Judha pakazotsvagwa umwe munhu aiona aifamba naJesu. Jesu aenda ndopakazonzi tinotsvaga munhu anoreplace Judha. Ndeakazova apostori futi obvadzokera kuenda kuYehovha. Kopo maapostori here? Imi mukati Matthias ndiye maapostori okupedzisira. Regai tiverengerwe vhesi tione kuti Bhaibheri rinotenda here kuti Pauro maapostora. Verenga Ephesians chapter 3 verse 1. Averenga Romans chapter 1 verse 1. Romans ndo yakanaka. Pauro muranda wa Kristu Jesu. Pauro muranda wa Kristu Jesu wakanga kuti ave maapostora. Wakadanwa kuti ave maapostora. Wakatsaurirwa evangeri ya Mwari. Wakatsaurirwa evangeri ya Mwari. Yakapikira kare na vaprofita vake mumagwaro matsvene. Verse 3. Zvomwana komana wake wakabva kunzi rwa Dhavhidhi panyama. Zvita. Saka imi mati Peter akati munhu anokodzera kuti replace Judas Iscariot. Icho kwari chamukutaura zvakatora pachapter 1 Acts from verse 15. Anofanira kunge anga aripo pakabhabhatidzwa Jesu naJohani kusvikira achikwira kudenga. Handiti ndizvozvo. Pana patina Pauro anga asipo. Ari kuti ndiri maapostora. Munotenda here imi kuti Pauro anga ari maapostora? Kana zvataurwa neshoko tinotenda. Kana zvataurwa neshoko tinotenda. Yes. Imi hamusina kukota shoko here imi. Mati shoko rati anoreplace Judas anofanira kunge anga aripo. Shoko futi robva rati Pauro maapostora asi anga asipo. Tochitenda ripi? Paita mashoko maviri anenge asiri kuwirirana. Yes. Isi tiri vadzidzi zvinoparidzwa pano saka tinonyatsozvisisa kuti zvinofamba sei. Awa ndikukudyisai. Yes. Kukubvunzai kuda kutambanudza pfungwa dzenyu. Ichokwadi ichocho. Handina kumbokupinzai pachimanamana chekuti mabvunzirei. Kuda kuti tinatsokurukura zvakanaka. Yes. Taonesana. First of all, iye Pauro ati kutaura nezvake haasiriye futi maapostora wega akazoshumira after ava 12 vamuri kutaura. Kune mumwe futi maapostora asiripo. Yes.
Bhaibheri anonzi Bhanabhasi. Zviri mushoko futi izvozvo saka hatisati tarasika. Handei tiverengerwe mabasa chapter 14. Todi. Verengai paverse 8 muchimhanya ndoda kunobata maverse ari kumberi kusvika pa14 saka ndangotinzwisebenzi manyai nayo. Zvino paristira paigara mumwe murume wakanga aine asine simba patsoka dzake chirema kubva padumbu ramai vake asina kumbobvira akafamba asina kutongofamba akaita sei iye wakanzwa Pauro achitaura zvino iye wakati achimutarisisa akaona kuti unokutenda kuri kuti ungaponeswa akati nenzwi guru mira kwazvo netsoka dzako iye akavhazuka akafamba saka Pauro akaita kuti murume uyu afambe chii chakaitika vanhu vazhinji vakati vaona zvaitwa naPauro vakadanidzira norurimi rwavari Konia vachiti vamwari vaburuka kwatiri vaita savanhu uri kuona guta rinonamata zvifananidzo asi the gods are come down to us in the likeness of men but Bhanabhasi vakamutumidza Jupiter ndobva vatumidza Bhanabhasi varume vanga vari vaviri vaifamba vari tupona Bhanabhasi saka Bhanabhasi vakamuti Jupiter naPauro Mercury ava vamwari vanonamatwa laikonia vanonamatwa Jupiter naMercury nokuti ndiye waiva mutauri mukuru Mercury aitaurisa saka Pauro ndiye akaparidza panzvimbo iyi Bhanabhasi akanyarira vakati iye arotaurisa iye ndiye Mercury wacho ipapo muprista waJupiteri waiva netemberi yake pamberi peguta akauya pasuo nenzombe namaruva okushonga achida kuvabayira aina vanhu vazhinji naye ndokutotora bhuru nemaruva kuda kutobayira Pauro naBhanabhasi zvino vaapostora inzwai verse 14 zvino vaapostora Bhanabhasi naPauro vakati vachinzwa izvozvo vakabvarura nguo dzavo saka Pauro muapostora Bhanabhasi muapostora yes Pauro wakasangana naKristu achienda Damascus tinonzwisa waapostora wake waBhanabhasi hapana anozoti wakauya sei asi kana zvatokotaurwa muapostora Ati mazvona. Yes. Now. Ndichada kukuverengera imwe verse zvakare iri wanikwa mu2 Timothy chapter 1. Ndoitangira papi? Tangirai pa verse ya 3. Timothy wechipiri chapter 1 verse 3. Ndinoonga Mwari. Wandinoshumira samadzateguru angu. Ndinoshumira Mwari uyu sezvakaitwa nemadzateguru angu. Neana yakachena. Ndinoshumira ndine a clear conscience. Kana ndichiramba ndichikurangarira pakukumbira kwangu usiku namasikati. Timothy ndinokurangarira nekukumbira masikati neusiku. Ndichishuwa zvikuru kukuona. Ndinoda kuti ndikuone Timothy. Ndichirangarira misodzi yako. Ndinozoti kana tisiri tese unenge uchichema. Kuti ndizadzwe nomufaro. Kuti kana ndakuona ndigofara. Ndichiyeudzwa kutenda kusinganyengeri kuri mauri. Ndinorangaridzwa unfaith inowanikwa muna Timothy. Paimbogara muna mbuya vako. Kutenda uku kwava kuri muna mbuya vake Lois namai vake Eunice. Nomuna mai vako Eunice. Yes. Kwandinoziva kwazvo kuti kunogarawo mauri. Kutenda uku unako Timothy. Nemhaka iyi. Nechikonzero icho chiTimothy. Ndinokuyeudzira kuti ndinokurimaidza chipiwa chamwari chiri mauri. Kuchidzira chipiwa chamwari cheuvhangeri chiri mauri. Nokuiswa kwamaoko angu. Wakachigamuchira nekuturikwa kweruoko rwemaapostora. Saka mubvunzo wangu baba ndeuyu. Vanhu vese vanoti maapostora akapera. Ukavabvunza kuti imi murani vanokuti ndiri pastor. Hakuna munhu mubhaibheri akaita pastor asina kuturikwa rokoko nemaapostora. Yes. Nzira yaKristu yekurikruta vashumiri, iye Kristu anorikruta maapostora. Maapostora hakuna college inoisa munhu maapostora, hakuna mafuta anozadzodza munhu kuti ave maapostora. Anongouya ototi ndiri maapostora. Kristu kana aida kurikruta maapostora anozviratidza kumaapostora. Omupa assignment yekuparidza. Saka izvi tichazviziva sei kana Kristu wacho asina kutitaura. Musi waakatora Pauro haana kumboudza Peter. Yes. Peter akatozonzwa kuti murume uyu uri kungoramba zvako kuti maapostora but raari kutsemura vhangeri neroro kurova vakangofanana. Amen. Bhanabhasi akati regai ndinomuona nokubva abva kunana Peter kuJudhea ndobva aenda kupi kuAsia kwakwina Pauro.
Barnabas ndomubvanzwa shoko raPaulo akati Peter andichadzokera kuno muudza kuti murume uyu anorova. Paulo handei. Peter akatudzwa kuti mukomana uyu akati da kunona Paulo, achada kudzoka, akutorova naPaulo wacho. Vanhu vai convincedwa ne straightforwardness ne depth yemaapostora. Yes. Maapostora anofanira kunga aine hudzamu hwainawo pakuziva vhangeri. Amen. Uye maapostora rimwe basa rake nderekutwasudza vhangeri. Yes. Ndiye anoti zvavisi right izvi. Izvi zviri right izvi. Yes. Basa remaapostora iro. Ndiye anoidentifya. Tinakuona kuti Timothy achiita mvhangeri akawanikwa sei. Taona kuti Paulo ari kuti ndakaisa ruoko rwangu pamusoro pako kuti ugamuchire chipiwa chiri mauri. Kuti vakambosangana sei Paulo na Timothy handei paLystra pavakasangana mabasa chapter 16 verse 1. Akasvikawo paDebhi reLystra. Ndokubva asvika paDebhi neLystra Paulo. Zvino ipapo paiva nomumwe mudzidzi ainzi Timothy. Ndokubva awana mumwe mudzidzi ainzi Timotiyo. Mwanakomana womukadzi mutengi. Amai vaTimothy vanga vari Eunice vanga vari muJudha. Waiva muJudha. Asi baba vake vanga vari muEden. Asi baba vake vaiva muGiriki. Yes. Iye waipupurirwa zvakanaka nehama dzaparistra neAconia. Aipupurirwa Timothy kuti anoda mwari. Paulo akada kuti aende naye akamutora. Ndobva Paulo kuti mfano yanda mwarega idende naye. Akamutora akamudzingisa nokuda kwavaJudha. Ndobva kuti paya pano zvine kuda kwavhudzi rake rinenge remaAfrica iri. VaJudha vakamuona vanomutema nemabhuku akamuuraya. Nokuti ana ndofanira kuti ndikudzingise kwete kuti nekuti vhangeri ndoda kuti udzingiswe. Ndikuitira kuti usatakwe namabwe namaJudha. Nokuti vose vakanga vachiziva kuti baba vake mugiri. Hapana anga asingazivo kuti mudhara waTimothy muHedeni. Saka Timothy akasangana na Paulo, Paulo akamutora. Ndobva Paulo azoprofita kuti mfana wewe mwarada kuita mvhangeri. Asipodzidza shoko kana nguva yekuita mvhangeri yakwana ndichakugadza. Ndobva azoti muyamuchena ari kuti pfugama. Ndobva Paulo aturika ruoko rwake kuti Timothy ave mvhangeri. Yes. Tikatsvaka udzidzisi waJude akanyora the book of Jude. Tinoona Jude akatendotswa naJohn the Revelator achibva aprofita kuti mwarada kuita mudzidzisi shoko ramwari. Jude achibva aturika ruoko na John. Tikaverenga James akanyora the book of James asi maapostora James munyina wa Jesu ndiye aitedzana Jesu panyama asi akatendotswa futi na John the Revelator akatwirwa futi ruoko akaitwa mufudzi weboka ramwari akaitwa pastor na John. Amen. Saka iwawo kana kuti maapostora akapera obva kuti zvakare ndiri pastor wakafana nemunhu ari kuti zvipatara zvakapera asi ndiri doctor. Saka uri doctor kupi? According to the word of God, we cannot have a pastor who just came achida katumwa namwari asina kubva muroko remaapostora. Amen. Ibasa remaapostora kugadza vesa vari pasa asi anongouya. Saka muchiona Paulo akuda kufa chapter 4 ya 2 Timothy. Anoti kuna Timothy kumidza kuuya kuno ndapa tudze kudururwa. Uya nemabhuku angu, uya nebachiki rangu randakasiya patrowa. Aidedza muvhangeri kuti amuudze zveshoko iye asatava. Yes. Haana kusiya kuti Timothy waamaapostora akaramba ari muvhangeri. Kana Kristo achida kuunza mumwe maapostora achaita zvaakaita paakatora po. Anongoerenga nasaka napo kwaari kuenda ikoko omugadza omuita maapostora. Imi munotozomuona kuti uyu maapostora. Nekuti maapostora anotoudzwa kunzi maapostora naKristo wacho. Yes. Kunyange tisina vhesi inonzi naKristo uri maapostora kuna Paulo yatinowana. Tinozoti pakurukura kwavakaita kwakawanda pane paakazviudzwa kuti uri maapostora. Yes. Saka vaapostora havana kupera baba. Vanhu vakatopera pakunzwisisa. Ndopa vakapera. Nekuti zvakataurwa naPeter kwaive kurasika. Jesu akasiya kuti paLuke 24 musawana chamunoita kana muyamuchena asati auya. Yes. Iye ndokusimuka ndokukanda mujenya. Mujenya imai mother told me. Ifembera fembera injuka yakaitwa naPeter paakatora Barnabas naMatthias. Mujenya wakabata Matthias akazoturika maoko ake. Haana kumbosiya hanzu unozoti plesa Judas Iscariot nemunhu. Criteria iyo ya Peter haimo mubhaibheri. Ndosaka Mwari akatora Paulo anga asipo pakati pabhabhatidzwa Jesu na Johani asi akabita maapostora. Saka Paulo doesn't qualify to be an apostle according to Peter's criteria. Yes. But according to Jesus' criteria, Paul is an apostle. Amen. Peter akarasika kakawanda baba akasike kutanga kurasika. Mwaraida ngotiratidza bedzi kuti mushumirano ndase zvake? Rasika. Mukaverenga Galatians chapter 4, munonoona kuti ii chapter 4. Unoona Paulo achitaura kuti awe chapter 2, ichapter 2 yaanoti
Peter akaita unyengeri wekudya navahedheni asi kada kumborisa navahedheni takamushika chikana navahedheni akapukuta muromo tikamutsura kuti Peter uri munyengeri Peter akanda ane siri kudya panambas akada kuramba kuti asi vaidya vetse tikavatsiura kuti muri vanyengeri imuri vahedheni vakasviba kumazonda avana kusviba here mamuchinakirwa panapa tende ukai akambotsimbura kuti nzeve yamaoka asi kumuchinji kwavo chese akaidzosera angaini kakuvhengedzera kanga kari paari tikada kushandisa criteria yapeter kuti anokwalifaya kuita maapostora ndiye akanga aripo iye peter wacho haqualify anga asipo pakabvati vachisi najohani yes anga aripo ndi andrew munina wake da andrew anga ari mudzidzi wajohani vamwe vese vanga vasipo koma musoro kwevanhu vakaitirwa nyasha vakuda kuomesera vamwe kuti nyasha dzavo vakaitirwa dzirege kuenda pane vamwe amen Matthias wakavhotera atina vhesi yemaridzi yamatthias mwari akanotora paulo akabva amita maapostori mwari akati iwe unosarudza wako ini ndinosarudza wangu maapostori aasarudzwe napeter maapostori anosarudzwa nakristu ogadzwa nakristu yes. maapostori aturi kweri woko rwokugadzwa pabasa zvakaitwa matthias zviri kunzwika here izvi amen yes mapindurika here aiwa anapindurika zvokuti munhu wese anoti maapostori akapera oti ndiri pasta iye haasi pasta wechokwadi hakuna chikoro chinoshaya headmaster hakuna team inoshaya captain ukuona mati macaptain akapera iye haasi footballer ofunga anotamba nhodo kana kuti anotamba tsoro kana draft mwari akatoisa maapostori kuti atungamire vamwe vashumiri vesa right inguvai half seven andakufanira kuenda nguva dzangu dzakwana pane kwanotoda kumhanyira right vadikani aripo here pakati pedu ane mibvunzo ndikuda mibvunzo miviri ndobva ndaenda kana ndida kubvunza idai kumike baba aita zvenyu mwamwari ndaitida kungobvunza pana Matthew 11 12 11, chapter 11, verse 12, not when I was born, when I was kids, I was born in Moka, Agakura, Kufura, John. Not from the days of John the Baptist. Yes. The kingdom of God suffered the violence. Yes. And the violence will take, the violence will take it by force. For the way you know, I don't know, because the violence take it by force, but the way you know, the way kuti zvinoreva kuti kudii pari kunzi the kingdom of God has suffered much violence and the violent take it by force ndakambovharwawo nayo sezvamuri kuita izvi ndakanga ndiri muyouth kuzayo ija saka taiparidzirwa nemipengo yaivengo ikoko saka takanga taenda kuyouth conference ainzi pastor murenga murume yaibva kumarondero achinzi district pastor nozvavana vaiita zvikanzi right young men muchiri vadiki kudai so munofanira kuti muturike minamato ine power mumweya muchideclare zvamunoda ndokubva aitaura zvikanzi from the days of John the Baptist the kingdom of God halala suffered violence and the violent will take it by force if you want to be a prime minister claim it by force if you want to be a CEO claim it by force if you want to be owning a mine claim that mine by force ndobva tanzi are you ready vamwe vakamira vakadaiso vamwe vakamira vakadaiso vamwe vakamira vakadaiso vachida kuclaima zvinhu zvavo by what by fire by thunder millions must come to me I claim it by force chakatozokuvara ihuro nekukakarara vamwe vacho nanhasi varongowayawaya hapana chakabuda mukaona panzi from the days of John the Baptist zvinoreva kuti John the Baptist ndiye template reforce iri kurehwa yes saka kana ichida kuziva force manje tofanira kutanga tacheka pana Johani Johani aidzura here mapoo nematower light achiti by force nichaparidza but anxiety nayo yeviolence iri kurehwa iyi iripo inowanikwa mugalatians chapter 5 verse 16 na 17
You know to walk in the spirit, not according to the lust of the flesh. Yes. Your terminology and Galatians chapter 5, verse 16. You know, to Galatians chapter 5, verse 16. You know, to you, this I say then, walk in the spirit, and you shall not fulfill the lust of the flesh. For the flesh lusteth against the spirit, and the spirit against the flesh. And these are contrary the one to another, so that you cannot do the things that you would. Saka mukaitarisa imwe version inototi, these war one against the other. Zvinorwidzana zvinodiwa nemweya nezvodiwa nenyama. Saka ngatichiendai tinotarisa violence yakaitwa naJohn, book ya Mark chapter 1 verse 6. John akaita violence, yei. Violence. Yentangire verse 4. John did baptize in the wilderness and preached the baptism of repentance for the remission of sins. And there went out unto him all the land of Judea and they of Jerusalem, and were all baptized of him in the river of Jordan, confessing their sins. And John was clothed with camel's hair and with a girdle of a skin about his loins, and he did eat locusts and wild honey. Very good things were shown of verse 6. John wakanga akapfeka nguo yemakushe ngamera nebhanire reganda muchiuno chake waidya mhashu neuchi wesango. John wakanga ari mwana waZakaria. Zakaria ari muprista mukuru gore rasvarwa Johan. Zvinoreva kuti Johan anga ari a Levite, ndikudzika? Yes. Kana baba vake vakanga vari high priest, John waifanira kupfekedzwa effort achiswera musanctuary na baba vake. But wanga aine ganda, anga aine bachi remakushe engamera ranga rakaoma. Dora aiswera akapfeka ari kuJordan River. Akasunga bhanire reganda muchiuno. Zvinhu zvaaidya iwiza neuchi. Uchi unowanikwa kana munhu ari mwana nyuchi. Wiza dzinowanikwa kana munhu amhanya. Anenge amhanya kangani kuti agozadza poto yewiza kuti agodya kunzi anzi aguta Johan. Haana kunzi Johan akadya wiza anzi aidya. Ndiyo yaive dhaiti yake. Johani akarererwa kurenje, haana kurererwa pamba. Tinozviwana pabhuku ya John chapter 1. Luke chapter 1, sorry. Now, ndozva tinoita kana tichida kuparidza, tofana kuvhura magwaro. Nekuti tikangotaura benzi tichifungidzira, tinozosangana nemavhesi anopesana nezvatanga tataura. Zvoita sekunge zvakarehwa naShe ndozviro. Izvo zvatataura isu ndozviro. Samshumiri wese hafanira kupesana nemagwaro. Kuti pasati pako zvanzi usapesane nemagwaro. Verse 80. Mwana akakura akasimba mumweya. Mwana akakura Johana achirerwa kupi akagara mumarenje kusvikira zuva rokuradzwa kwake kuvaIsraeri. Saka Johana akagara mudesert kubvira ari mucheche mai vaka vakavakirwa chishelter kurenje. Paakasvika kuma 16 years. Elizabeth akadzokera kumba akasiya John kusvika panguva yekuonekwa akuparidza. Saka violence iri kurehwa baba yakaitwa naJohn, he was violent against the desires of the flesh. Amen. Haana kuda kuteedzera zvingadiwe nenyama yake. Otherwise Johan ungadai aichitonzi mprisita akapfeka effort nenguo dzinodhura achiswera musanctuary. Achiti saa tisipovo tinogara ku outer court isu tisinopinda mu holy place tirive imba yehuprisita. But Johan wakagara ku desert akapfeka zidehwe rine makushe engamera akasunga zvibhanire achinzi wakagara kurenje kusvikira panguva yakaonekwa naIsrael. Amen. Saa parikunzi from the days of John the Baptist Jesu ari kuparidza mukarama muri vanhu vanomuvwa nekuchiva kwenyama hamuwane umambo hwekudenga. You must be violent against the lusts of the flesh. Amen. They would come to the evangelion, humble enough
kuti vhangeri racho rikuparidzwa muno rigamuchira amen chisinei nekuti kunyika kwamabva muranani kana mauya pavhangeri munogona kupiwa mushumiri ari 2 times younger than you ione 60 years mushumiri aneji ane 20 years saka makoro aka anopinda katatu mune ako kuti ndiye asarudzwa namwari mwari anosarudza midziyo yanda kushandisa haamanikidzwe akati havisi kuna anoda kana kuna anomhanya zviri kuna mwari munzwiri wengoni unogona kupiwa mushumiri asiri as eloquent as you are iyo wakamboita theology ukabhadhariswa school fees iye haana musi wetheology waanoziva kuti mukamupa bhaibheri anotsemura kuzvikudza kwaupenyu kunogona kukubatai andingateerera akadai izvi zvivhangeri riri kuparidzwa mustreet kune maauditorium ane maaircon ane mareclina chairs ukaita patna ikoko ukaburitsa mari unopiwa chair inorara kunaizvo uri muchechi kana zvikanzi vanhu simuka imi munonzi aiwa imi musazi don't worry achiti vanhu simuka imi hamusi vanhu you are special partners vati mumwe pekanzi simuka yakarapaka simuka uramba wakagara unorwarai ndaana pimbiri mano anatsurotsuro magenga havana chinhu saka ngavasimuke kune vanhu nemamwe machechi vane macheya vakagadzirirwa akasauya aigarwe iwe unosvika pachechi unogara kuseri kumabhenju kana kugara padanda kana pabazi mumuti zvane basa resezvo ndipei kacheya tigarisei iwe pacheya muridzi urani iwe hatiuri pimbiri mano iwewe hauna kana sena maauditoriums iwayo akadaro shoko hakuna yavainacho ipa system yakanaka nemasutu nekupemwa musoro nendichi kana zvazve chokwadi chokwadi havana vanotaura from their minds amen saka unofanira kunge uri munhu anogona kuti ndiri kutsvaga shoko ramwari kana ndariwana hazvina basa rekuparidzwa pasi pemuchakata ndichagara pasi ipapo ndisiko vhangeri yamwari nekuti panyika pano tiri kupfuura tiri kuenda kunyika iri kumberi saka ngatigadzirisei zvevhangeri ndando zvakakosha zvatoda kuti tiite zvinongoitwa bedzi nevanhu vanogona kunge varwa vakakunda vachirwa nenyama yavo ezvo vakagara panapa nyama iri kuti hapana chei nestafu kuseri kwaakurwadza ngaapedze murume uyu tiende kumba izvezvi zvinasi kune bhora rikutangana 9 inyama iri kuita sei iri kubhonga saka ukasaita violence nayo unogona kunge uri pano asi mwari achiti haasi pano mwari haverenge mitumbi yevanhu anoverenga njere dzavo nemweya yako is your spirit here with us kana akanditi kwapaine vanhu vangani pagomba ndokuti statistics zikuti wapaine 200 anoti kunyepa pakapaina vanhu 14 paya itoti ko vanhu vaita kupi vamwe vese vaya zvonzi counting yako iyi haisi right unge uchiona vachingogutsurira vachiombera vachiita noise umwe wacho anga achitokata foni yemunhu anga achimutsvaga kumbauko yechikwereti ndikambomira pashoko ndosvika amira arara akundinetsa anoti ndinoiwana ka ngiringiri ndo achingoipfonjera bedzi achidzima foni havana kuuya kushoko vanhu ava vari kutsvaga vari kutiza zvikwereti zvavo amen mumwe ane simbi yaakataimira iri kupedza basa nehaf 8 saka ari kumbotandara simbi yakamirirwa kuti ipedze basa kudzari pasaidi pako kuti muri pano here mukanzwa pauro baba achiti zvandinoda kuita sezvandinoita asi vandisingade kuita ndozvandinoita ndiri muranda aitaura achirepresenta zviri kuitwa nevanhu yanga isiri apersonal experience yeupenyu hwake aitaura hondo iri munyama amen kukanzi kune onight mweya unoda kurara uchinzwa shoko ramwari nyama inenge ichi kuri kupisa u kune mamosquito futi vachatiperi mamosquito kweiwe iko kuchechiko onight yekuita sei futi maprogram echechi hapera asi kutedzwa mwari hapero tichangomuwana futi tikaenda musi wesanda uri kuona pane nyaya izvo mukatsvaga zvikonzero zvekurambirwa mwari navanhu zviri kuitwa munyama ndo mune zvikonzero zvekurambirwa mwari navanhu saka you have to be violent against your flesh kwete against the devil against your what flesh. Your flesh akangopfuura akati wari pamberi pako awari ngaati batsiri ukutukurudzi kuzvarwa
Ndikaita mari timu yakadai ndinotsvaira. Uda kutera sotarisa putsi yako kuti mutsaite chatenga butsi yawada handi yana totenga butsi wechandiona zvokuti butsi yakabvaruka inotokureduce speed yauda kumhanya nayo tototenda Mwari kuti usati watenga butsi yawada amen nyama dzako dzinovhunduka zvo kunzi kuti hazvisikuita unabata gotsi kudaizvo uri kumuonero hona hazvinomira mushe dai Mwari akatibatsira batsirwa chokwadi Mwari ngaakubatsire neshoko unosvika kupushi ngodai nekuwanda kwavakaita unoziva zvinoitwa tsuro tsuro kana vanhu vachichengeta tsuro vanoisa zvikono mazvo zvega voisa hadzi madzo dzega kana vava kuda kuti tsuro dziite mauta vanotora chikadzi chavari kuda voisa mune chimwe chidanga vanenge vari mudanga risingagare tsuro vanongoisa bedzi for the sake of mating vakaisa 1 chikadzi imombo vobvoisa 1 chikono vanogara vakatarisa time kana zvakuita 1 hour vanopinda votora chikono kunochivharira vakanonoka vanosvika chafa toda mukadzi kusvikira chafa vanhu ndotochibata kuti iwe unofa zvakwana hadzikumba kwakutozviburitsa kwakudzosera mudanga chiida kutodzokera vakasachidzosvika chakatofenda kudhara chichigwinda kudai so saka vanhu vanotozozvibatsira kuti chizive kuti zvinoita sei zvinopota zviregwa panyika ino pane vanhu vakadaro amen vada kutobatwa kuti chimboregai muende kunotsvaga batsa uyo uchasvika here kwauri kuenda nekuenda kwavakaita mwavabutsa vachiaaaaaa mukadzi wake ari kukurosa road ndokubva mumwapfuura ndokubva adaiso ndokubva adaiso verape vatajaa mukadzi akati munotsikwa zvino pamunotiyeverwa nevane varidzi tiri teso kokanjani pamunoya mega ngati kuita sei kwacho ndachitarisa shopi iri pacross the road ngati muchitarisa shopi kuita sei shopi yamaa muchitarisa muchida iso yanga ichipfuura ndo shopi yazvo vanhu vakamuseka saka we have to fight and this battle continues to rage on until the day inonzi tebhenekari haisisina upenyu hapana anombofa akanzi haasisina nyaya dzake panyaya iyoyi mushumiri asiri mushumiri dzinoitika otombobatwa nepfungwa yekuti kanjani kungoti handina mari mazuva ano aitsakatika nemwana uyu ndikaenda zvachose kadzi akasara achizvionera imwana akanaka hanzi akanaka zvokuti ndotsakatika naye unobva wamutoro wotsakatika naye uriko kuona mumwe futi wosiyai wotsakatika unenge uri mutsakatiki kusvikira jesu achiuya apindirika here mao maita zvenyu munhu wamwari ndanzava kuti muri kumhanya manje aihope kuti haisi nyama iri kurwisana ne because ndati nemumwe mubvunzo wepana Luke 16:16 wekuti the prophets and the law were until John ipapapo ndinonzwisa kuti maprofita aiprofita nezvajesu kana even the law was pointing to Christ even the prophets were prophesying Christ I then understand hangu kuti there are a couple of prophets vari ku New Testament vanotaurwa nezvavo like ana Irenaeus na Agabus let the four daughters of Philip the evangelist I don't know whether they were born after Christ or kana vagara vari maprofita in the law era maprofita ari New Testament alright so nyaya yekunzi the law and the prophets were until John yakanga iri nyaya yaida kunozodudzirwa naPaulo paHebrews chapter 11 chapter 1 Hebrews chapter 1 verse 1 aisi nyama iri kumhanya ndine dzimwe nyaya dzine chekuita nebasa ndatofanira kumhanyira Mwari wakataura kare kuna madzibaba muvaprofita tangidzai Mwari wakataura kare kuna madzibaba
muva profita nemigoe mizhinji. Yes. Uye nemito mizhinji. Yes. Zvino pakupedzisira kwamazuva ano. Akataura mumwanakomana wake. Wakataura kwatiri mumwanakomana wake. Waakaita mudyi wenhaka yezvinhu zvake zvose. Waakaita mudyi wenhaka yezvinhu zvose. Waakaitawo naye nyika. Waakaitawo naye nyika. Chinzwai baba. Mu Old Testament vaprofita ana Jeremiah ana Isaiah and the crew sezva mareva nemurayiro vari kuprofita kuuya kwaKristu. Iko zvinezvi Kristu akatouya. Maprofita atinawo mu New Testament. Maprofita by virtue of the spiritual gift ye prophecy yakaiswa mavanhu. Agabus anoti ndaona paita nzara ichabata nyika yese. Vanogona kuchengeta nyika ngati chikafu ngatichengetei. Asi nzara ichanyanyo affecta vari muJerusalem. Saka tichapota tichitotora chikafu kune vamwe vatsvene vari mune dzimwe nyika. Tichiuya nacho kupi kuJerusalem. Ndokusaka paya pachinzi Peter anoti unganidzai zvipo every first day of the week pamunoungana in 1 Corinthians 16 from verse 1 to 5 kuti ndisazokolekita kana ndauya anobva ati zvipo zvakachengeterwa vatsvene changa zviri zvipo zvaenda kunofida vatsvene vanga vari munzara kuti nzara yaprofitwa nani naAgabus kuti ari kuprofita asi Agabus mweya mutsvene uri kutaura uri munani uri muna Agabus Sezvo notaurwa pana Anania na Safira na Peter anoti manyepera mweya mweya uri kundudza kuti muri kunyepa hana kuti ndikukuprofita kuti muri kunyepa but kunyanga aidaro kuti mweya ari kundudza aito profita yes but now ma prophets ari mu New Testament avasirivo vari kutaurwa navo na Mwari vari ku Old Testament mukada kuziva nezvaKristu munonona ana Isaiah na ana Jeremiah na ana Abraham na ana David ndovai profita saka Mwari waitotaura navo imi motoziva kuti Mwari ari kuti zvakati kuburukidzana na ana Isaiah yes. Saka zvanzi kare Mwari waitaura navaprofita kuti muvaprofita mu New Testament Mwari haachataura na ana Agabus mai Mwari ari kutaura mumwanakomana mushoko raMwari yes. Saka the voice of God tinoridzwa mavhangeri. Yes. This is spirit of God iri kuti pama prophecies kungoti vanhu vasimbiswe. Saka 1 Corinthians 14 not prophecy edifies the church. Kutaura kwaMwari kuti kutaura mashoko eupenyu. Yes. Usingaperi. Kunowanikwa muvhangeri. Saka kana tichiparidza kudaro handisi apostle chiwenga ndiri kutaura. NdiMwari uri kutaura mumwanakomana wake. Kuti apostle havasi kutaura pamusoro paapostle vari kuparidza vhangeri mwanakomana waMwari. Saka ndiMwanakomana ari kududzira zvemwanakomana. Saka Mwari waakutaura mumwanakomana wake. Ndiye vhangeri raJesu. Jesus Christ is the word of God. Muriona pano nyaya. Yes. What it means is hakuna munhu anofanira kuzoti you need a prophet so that you may know whether or not your life is going to be well or it is not going to be well. Those who needed prophets are in the Old Testament. In New Testament, we don't need a prophet. We need the word of God. Yes. Nchereva kuti munhu anowana kuzvarwa akafa asina kumbonzi kala yepe dziri mukati ndeyakati unobva kupi. But achitokomborerwa mushoko irori, zvinhu zvake zvichitofamba. Yes. What is needed in the church is the gospel and not prophecy. Prophecy edifies. Yakafana necream inoiswa pakeke. Tinogona kutengesa keke risina krimu rikaramba richinzi keke asi tikaita bhavha rekrimu aimbofa yakanzi keke vanhu vanochaya vakazvirega vakaidya pasina keke racho saka Pauro anoti anodudzira nyaya yakataurwa naJesu achiti zviri nani kuti muuraye muviri wemunhu iye tigeine mweya wake vanhu havana kunzwisa kuti airevei Jesu akanga ati kana ziso remunhu richikutadzisa ngaribviswe Zviri nani kuti munhu apinde muushe waMwari akaremara pane kuti anga asina kuremara achienda kunoraswa. Amen. Haana kuti kana maziso emunhu achimutadzisa akati ziso. Zvinoti kana watech waita ruchiva haatakanurwe ese. Unenge wakufanya kutsva kuti aita ruchiva pauviri hwawo nderipi rotakanurwa. Kana ruoko richikutadzisa ngarigurwe upinde muupenyu usina ruoko. Yes. Ari kutaura nyaya yei Kristu. Ari kutaura nyeri pachapter 12 yavaKorinte verenga verse 8 nokuti mumwe muropi vanomweya shoko rouchenjeri verse 8 verenga verse 11 asi izvi zvose zvinoita
zvinoitwa nomweya iwoyo mumwe chete mweya mutsvene ndiye anopa prophecy gift of healing word of knowledge word of wisdom tongues interpretation of tongues faith prophecy and discernment of spirits unogovera mumwe nomumwe sezvaanoda anogovera mweya mutsvene sezvaanoda nokuti semuviri uri mumwe uviri mumwe chete une mitezo mizhinji une mitezo mizhinji nemitezo yose yemuviri kunyange iri mizhinji muviri ndomumwe chete mitezo kana ikaita 40 iri pamuviri mura muviri unoramba uri zvii uri wangu wakadaro Kristu ndozvaakaita Kristu mazvita saka pari kunzi kana ziso rako richikutadzisa harisi kutaura ziso riri pamuviri wemunhu zvatakaita tiri muchechi yajesu tiri muviri wani wakristu yes haleluya amen saka maziso muvhangeri yakristu anotaura vashumiri veshoko ramwari profesi zvainoita edify yakafanana nezvigunwe zviri pachi zviri paruoko yes nekuti ruoko rine zvigunwe zvigani 10 zvigunwe zviri 10 zviri muruoko maoko aya mangani maviri ndozvakaitawo kutsoka dziri mushangu dzakanaka sei shoka dziri mushangu iwe mukunda wemuchinda Song of Solomon chapter 7 verse 1 ndikunzike here yes nyaya iri kurehwa apa ndeyekuti maoko atinobata nawo zvinhu zvikubva kuna mwari tichiendesa kumweya yedu ifaith and grace ndo maoko aya yes but maoko aya anotsanangura vhangeri renyasha nevhangeri rekutenda ane zvigunwe 5 zvigunwe 5 zviri zvinge zviri zvese zviri maoko zvo zvata zvikani 10 zvoreva kuti zviri 10 kudaro 9 zvacho zvinotsanangura maspiritual gifts 1 chayo icho chobva charepresenta vashumiri vari vashanu vese yobve yakwana but manje muri kuona here kuti munhu ari kuprofita and prophecy inonzi ino edify church yes haisiri yonovamba church zvinoreva tikasangana nechechi inotungamirwa nemuprofita ndosaini yekuti haisi chechi iyoyo yes hatina ungano mubhaibheri yakatungamirwa nemuprofita kana waiwana uya nayo ini ndinoda kutendeuka nemagwaro ndinozvitaura everyday kandiburitira magwaro I will repent I never claim to know it all but what I do is I search the scriptures the Bible says study to show thyself approved yes. before God yes it's an assignment upo mushumiri wese sati wa declare kuti ndini archbishop imbocheka kuti ari mwere archbishop mubhaibheri kana waita archbishop iye asiri mubhaibheri zvatoro kuti ringanga amen zviri pachena yes Jerobhoamu ari kutanga kuvaka zvimhuru chimwe achisa padhani chimwe achisa pabhetheri kuti vajudha vapanduka kubva kuna Rehoboamu mwana wasoromoni varege kuenda kujerusarema vakanonamata patemberi yakava kana soromoni zvikavaita kuti vapandukire Jerobhoamu mwana wanebhadhi zvinonzi wakatora vanhu vanga vakavhengedzera akavapinza mabasa reuprisita vasiri veimayani yalevhi ndozvinoitwa nasatani anogadza vanhu muzvinzvimbo zvisimo mumagwaro amwari isystem yajerobhoamu Saka pari kunzi kana ziso richikutadzisa ngari kwachurwe kana ruoko richikutadzisa ngari kudimburwe zviri kunzi kana munhu achiprofita kuti aprofita kudaro orega kuteerera sound doctrine iri kuparidzwa nevashumiri rato ruoko riri kutadzisa kereke kufamba amen zviri nani mudzinge munhu iye muchechi chechi gofamba isina muprofita anoprofita mafizical issues evanhu anova edify pakutenda kwavo vagoenda kudenga neshoko ravari kuparidzirwa vasina kuprofitwa amen pane kuramba vachiprofitwa vachizoenda kudziva romoto nemuviri warabwa kana kristu yes uri kuona pane nyaya iyi ndiyo nyaya yairehwa handizoda kupindura here aita zve ubvunzo wenyu wanga uri wekuti kudii okay ndatida kuti mabva mazopindura henyu ndisina kuubvunza kuti saka ma prophets mamwe atiri kuona mazuva ano saka mazozvibata ndozvanaida kuona Agabus muprofita ane chipo chekuita sei prophet haasi mushumiri Agabus is a helper na magifts aya ano helper dai zvaitenderwa kuti munhu akapuwa chipo chekuprofita anotanga sangana iko kuprofita kuri one of the nine spiritual gifts Saifanya utendere wa ufutu tunakataka kukuna utara ndimi Anutanga sanga andore kutara ndimi Yes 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 Chiri kwaolega? Yes Defender atange timu yake Defender kana pasi na timu
unongori defender uri mutimu yemuridzi yes saka chicho chayakaita baba inenge iri church imwe chete uvangeri ari apa mudzidzisa aripo mufudzi pastor aripo vanhu vanoti ndiri mufundisi voti futi ndiri pastor they are confused pastor nechishona anonzi mufudzi anonzi mufundisi ndi teacher hatina ma teachers mashrine esa muri kuona they don't know about it but the bible says akaisa vamwe kuti vave vachi vadzidzisi Church ya Jesu inofanya kuone kwa ma teachers evangeli. Yes. Church ya kafane boarding school. Ndikuzire. Yes. Principal wa boarding school mu apostola ndiye anopota achiona kuti ma teacher kudzidzisa kuenda ku class here, zvakamira sei, zvakamira sei. Pastor ndi boarding master. Asara pastor ku make sure kuti hapana ma spiritual issues a disturb vanhu kupinda mu class on time, vadzidze shoko ra Mwari. Ndiye anomeka shuwo kuti vana havana zvichemo kumadhomu kwavari kurara saka unomuona boarding master achipinda madhomu imomo iwo inondogeza kumakumeza kwakunowa iwe chete class mukuite muno ande kuporiji kudining ibasa rani iroro saka pastor anofudza mweya yevanhu andakuzoti zvawatendeuka wabhabhatidzwa here wakamizwa mweya mutsvene here wadzidziswa here hapana here zvimwe zvimachira zvaive nazvo hakuna here zvimwe zvigaro zvawanga uinazvo kuchechi kwawanga uri hausi kudaire zvigaro izvizvo pano shamwari muno hamuna muperedhisi zvaungoita zvouperedhisi zvazvii zvokushiraini chingogara pasi unzidze shoko ramwari kana mwari ada kupa chigaro achakupa at this point forget about chigaro kwenga ndauya nepurado yangu paka panza apa upinde udzidze shoko ramwari hatinei nepurado yako pano handiri kansela kansela garai mucheya mune vamwe mudzidze shoko ramwari hakuna here special cheya makansela hamuna Yes. Muno mama na makansela mune vana vamwari. Uchecha muna makansela muna madoctor. Mune children of what? Of God. Yes. Ibasa rairoro ra pastor. Amen. Ibasa ra pastor kuti vati kuna mai imamai makapupura nezuro imi haikone kupupura mitsenga babogam. Amugone here kutsenga babogam akupa kwenyu. Zvakashata izvozvo kana tiri muchechi kuti basa riri serious. Anofudza mweya yevanhu. Ibasa rake kuti kana munhu atendeuka akasauya amutevere amusikuya kuchechi mazano chichikuitika mukadzi akaenda akaenda nei ndakangomurova mbichana kuti hatibvumidzwi kurova vakadzi kana taakuna mari kundeedzei ndikuonei mese imakaroverwei ndakarambobika madora hamurambobika madora emurume munorohwa kuti mangwana musarohwezve iwe usarohwe futi mukadzi wako hazvitenderwi ibasa rani iroro mapasta pasta kana adaro ari kuda kuti mwana apinde muclass on time teacher geography akamirira nechoko ari paboard ndobasa rema teacher zero romanje mwana opinda muclass teacher uita sei orova yes evangelist basa rake ndine kubuda kunze kunotsvaga ma students anouya kuzojoina chikoro yes anouya uita vhuserere uita crusade vanenge vatenda kana akagona kuvabhabhatidza anogumira ipapo agamutidza vanhu mweya mutsvene anovesa maoko mapastor zvimwe zvozoitwa nemaapostori Amen. Teacher achirova, teacher ti anoswera muchechi achidzidzisa. Maapostori anofanira kunga achikuita ma rounds ake. Kana auya kuti umuvhangeri wakaparidza musi wakati, pane verse yawakavhiringa iyo papa. Hatidi kuzvidzwa futi izvozvo. Verse yawakataura iyi, yese yawakataura iyi. Yandikuratidza ma verse, uri kuona verse iyi. Iwa usi muzodzi wa Mwari iwe. Muzodzi wa ndiKristu. Amen. Takanzwa kuti wakanga wakuzviti muzodzi wa pana pata handisipo ndiri kune imwe sangano. Akanjifunga kuti hatidi zvekufunga. Saka izvezvi ndombo kumisa 2 months auparidze uchimbodzidza vhangeri handiri kuzvidzwa futi ibasa remapostori iroro amen kana kuti anongouya oti shoko ramuri kudzidzuka nevadzidzisi rakanaka here hongu uye odzikisa gejo osvika pasina kusvikwa nemudzidzisi pakudzidzisa kwake amen kuti basa rake huru nderekudzidzisa vanodzidzisa dzidzisa mapastors nemateachers nemaevangelists basa ramwari saka vachiparidza kudaro rimwe zuva rinozopuwa chiprofita chezvakavanzika zvamwari zveshoko kwete zvenhamba dzezvitupa dzevanhu yes. Usiwo waanenge aita chiprofita ichocho anenge ari aprophet of the word of God hakuna anenge akamira achiti inini ndiri pa 5-fold ministry as I am a prophet prophet ari pa 5-fold ministry haana a stand alone responsibility yes. Anenge ari pastor but apiwa chiprofita cheshoko ramwari sezvakaitwa Jude akaprofita kuti musi wakafa Moses maigoro wakanetsana na Lucifer pamusoro pemutupo wake anga ari a teacher Jude but musi iwoyo wakanyora Jude verse 9 wanga ari a prophet of the word of God zvaakataura zvakasina pazvakanyorwa zvanga zvadudzirwa namweya mutsvene kuti iye aite sei azvitaure yes saka vanopota vachitochinjana
mucheche mufangera akasimuka aparidza kunze bedzi mucheche andasei anoparidza futi anodzosera vanhu kutokutiri akasimuka bedzi moto zoti inyundo tende ukai ndobasa rakiro amen basa babatidzwa ndee muno babatidzwa anoramba achingoparidza dhokutiri kana aenda kunze anoparidzira vanhu kuti vatendeuke kana apinda mucheche anoti vanhu varege kuramba vachidzokera kuzvivi zvavakaita sei zvavakabuda kwazviri saka vese vane mvume yekuparidza mucheche even muvhangeri kana akasimuka mucheche anodzokera kuedoctrine yekuti aparidze abate salvation redemption baptisms laying on of hands resurrection of the dead judgment that is coming in the doctrine of Christ ndobasa ravo saka zvavakaita varume ava vashandi vari kuvaka one building vari kuvaka muviri washe mumwe ndi carpenter mumwe ndi plumber mumwe ndi bricklayer mumwe ndi electrician saka iwewe kana uri evangelist uri electrician handitika kana kuti iwewe kana uri pastor you are a builder a bricklayer iwewe kana uri plumber you are a teacher you are an apostle saka haugone kutanga maapostola anobvumidzwa kutanga kuparidza ari one nda anotozo identify vanomubatsira as he preaches sezvo takaona vaapostora vakasara vari 11 asi tinozoona kuti vanga vaanana ana James ana Judy ana Philip ana Stephen vakabvepi vakabuda mukuparidza kwavo imomo saka maapostora anotanga kuparidza ari one akatendeutsa vanhu ozoratidzwa kunzi uyu muvhangeri uyu chi aiona kumbofamba arichi ari one yes atabvumidzwa kuramba akadaro akaramba akadaro yatova ng'anga a very short period of time achiparidza ega tofanira kuona pane muvhangeri ari kuparidza iye akagara yes zviri kunzikira izvo amen tiri kutaura chechi yajesu chaiyo kwete shiraini nekuti muvhangeri ari kuparidza uyu anofanira kutombonzwa rimwe richiparidzwa nemudzidzisi achitorodzwawo muchechi mumwe chete kwete kuti panapa paine evangelist ane sangano rake apo pana profeti vane sangano ravo apa pana ticha maticha hatina zvedu ane sangano rake kushata kwazvakaita mai zvakafana nekuti kune ari kuvaka uko asi ndi electrician ari kuunganidza tako dzemagetsi bedzi zvitina hapana mumwe ndi plumbe machembazara ipapo nematabu nemapaipi neglue vanhu vanenge vachipinda mutoireti isina dhoo here biridha ari panzi icalling yangu indinospecializa nemapaipi esuweji kwezvakaita pasta anoshumira ari ega saka mamistakes aanoita unoaona pakushumira kwake kuti pane mumwe munhu asipo muupenyu hwake anomuratidza kuti izvi zvinopesa neshoko rakati he needs an apostle tinogona kutasangana izvezvi tine sangano kwamutare kutoparidzwa izvezvi tine sangano kubhindura handitika handigoni kunge ndiripo everyday kunenge kuchishumirwa ikoko kotorera pasta ariko but periodically tinoendako togara tonzwa mushumiro aita sei aishumira tonzwa vari kuparidzirwa vachoti vaapapi mushoko ramwari kana kumuti zvawakaparidza rekodha undipe ndinzwe ndaano unozosvika ikokoko aparidza here dzisingaite kana ngosvika monzi muri kudei pano rasangano rangu rinei warakataura ne ndatoni calling yangu kuti kuvatendi na zvinzi budai murume akatumwa namwari zvamukutaura kuharare ikoko nezvenhema dakunazotwasanudza kunamata mushemu ozoinzi pasta akabuda chechi akatanga yake muchechi yajesu hamuna anobuda achitanga yake amen unotanga yako ipi iyo yakatangwa 2016 years ago amen saka mukazoona profeti vatanga sangano ndidhaka boy atora contract yekuvaka building chaanoziva bedzi i6 gage dzemabhareeja nesimeni saka muchizoona achingopinda anongoti right now ndoku kusanganisa dhaka kwaanenge achi ndidhaka boy ainzwa here nyaya iyi ekaiti ndinomubvunza kupesera unomubvunza futi nda kubvunzawo munhu wamwari kuti tinoona kumachichi akasiyana-siyana vamwe vanoti kubhabhatidzwa unonyikwa katatu vamwe vanonyika kamwe chete vamwe vanokuisa chipiyaniso pahoma ndichizoda zvekubvunza nyaya yemadzimai kuti anobvumidzwa here kuti avafundisi nevavhangeri ndipomira ndakadaro pazvita henyu mubvunzo wenyu wekutanga uri very simple romans chapter 6 kuti hamuzivi here kuti pamakabhabhatidzwa makafa pamwe chete najesu mukubhabhatidzwa mukamuka naye in newness of life
Saka baptism inoreva kufa nekumuka kwa Jesu. Jesu akafaka 1, ana kufaka 3. Akafaka 1, akamuka kwa 1. Shakaita 3 mazuva anga asata amuka. Saka mwana anashinyikwa mumvura ari kufa sezvakaitwa na Jesu, achimuka sezvakaitwa na Jesu. Yes. Saka nyikwa mumvura katatu, uri kufa katatu, uchimuka katatu, watomufa ndichimuka. Hausisiri kuponezwa. Kunyikwa kuiswa mchipianiso pamanza, hakusi kubabatizwa. Kuiswa chipianiso pamanza. Kubabatizwa, kule kwa total immersion in water, muviri wese. Yes. Tosha shino liyo. Chechipiri, matewa kazi wano kufumizu kwa kupariza. Philippians chapter number 4, verse 3. Eti, uyewe baba mfunzi. Kana mine mfunzi, mamine mfunzo. Ah, good. Omo neyo shamwari yangu yazo kwadi babasa. Ari kunyora Paulo kushamwari yaka isati yazika nonzi ishamwari ipi ainyorera. Ndinokumbira kwa uri kuti ubatsire vanhukadzi ava. Kubatsire chi vanhukadzi ala. Nokuti vakabatirana neni paivhangeri. Vakabatirana neni pakuparidza ivhangeri. Pamwe chete na Clemens. Na Clemens akandibatsirawo nevamwewo. Na vamwe vakabata pamwe chete neni. Nevamwe vakaparidzawo pamwe chete neni. Mazita avo ari mubhuku yeupenyu. Mazita avo ari mubhuku yeupenyu. Saka ndi Paulo ndiye zvakare akanyora verse dzikukonfuzwa nevanhu anditendera kuti vakadzi vadzidzise vakadzi ngavanyarare vanozobvunza varume vavo vakumba ndinodziziva 1 Corinthians 14, 34 and 35 haisi kutaura kurambidzwa kwavakadzi kuparidza yakangarisa Jesse neipuwa nevakadzi nevarume elders paCorinthe vakadzi vavo vadisturb saka they suggesting kuti vakadzi vanyarare Paulo achibva aramba paverse 36 akati chii shoko rakabva kwamuri here kuti rakatangira kwamuri moga. Imevesi inotaurwa zvakare ii 1 Timothy chapter 2 verse 9. Nanzi varume ngavana mati vakasimudza maoko matsvene asi vakadzi ngava zvidzore varege kupfeka mahembe dzemari zhinji asi vapfeke mapasa akanaka. Ndinoti vakadzi mukadzi ave nesimba pamusoro pemurume kana kudzidzisa nekuti Adam ndiye akatanga kusikwa tevere Eve uye kuti mukadzi ndiye akanyengerwa haasi murume akanyengerwa. Setup here wapabhuku ya Timothy yaitaura mumarriage. Saka achita I suffer not a woman to teach nor to accept authority over the man. Saka hapa example ya Adam na Eve in marriage setup imene mudzimai wenyu kadzi wenyu afana kudzidzisa shoko ra Mwari unofana kumudzidzisa nekuti ndo setup iri muchurch. Church inodzidziswa shoko na Kristu. There is no point church painoparidzira Kristu azviiti. Saka tiri muwanano dzedu mukadzi wako mucherechedzo wechechi iwe uri mucherechedzo waKristu anoparidzira mumwe ndiani pakati pachechi nekiri naKristu ndiKristu anoparidza. Saka unofanira kukura mushoko kupfuura mukadzi wako kugona kudzidzisa shoko raMwari asi unozoona zvakare kuti varume vazhinji havadi shoko raMwari. Tozoona zvakare kuti parikunzi vakadzi ndiye akanyengerwa kwete murume paiparidza kuti Kristu haanyengerwi naSatani chechi ndiyo inonyengerwa. Saka izvi zvimukazvitarisa munoti machechi azhinji anoparidzwa nhema. Kwakawanda vakadzi pakamwiswa mushenjere neflag ye red nemakrawa nehari ipapo unotona vaungana madzimai vavo kuchikora muzora. Chechi dzechokwadi chedzo dzinofanira kuwanda varume kupfuura vakadzi. Saka muchiona pese paitwa munana naJesu zvinonzi pakaguta varume 5,000 even pakatendeuswa vanhu naPeter mumabasa chapter 4 zvinonzi pakatendeuka varume 5,000 vakadzi nevana vasingaite sei vasingaverengwe. Saka chechi inofanira kuwanda varume kwete vakadzi. Akadzi vari wiki vanotenda zvise zvese vanorasika vakavhengedzera. Amen. Kana tiri mumarriage setup kuti kana taa muchechi ya Jesu chinonzi mukadzi itebhenekare sezvakaita inini chinonzi murume pandiri itebhenekare. The spirit man ari mukati he is neither male nor female. Yes. Rege Galatians chapter 3 verse 28. Hakuchina mujuda kana mugiriki hakusisina mujuda kana mugiriki hakusina akasungwa kana akasununguka hakusisina akasungwa kana akasununguka hakusina munhurume kana munhukadzi hakusisina murume kana mukadzi nokuti imi mose muri vamwe muna Kristu Jesu tiri one muna Kristu muchechi hamusisina varume nevakadzi. Amen. Ukatona pasi mukanyadza varume nevakadzi anonzi ma extracurricular issues yekuti munoona kuti baba makadi muri kuadressa gender yangu panyama pakera takutora zve order ya Kristu iri mushumiri wake. Saka ndotori mai kwa muri ndanzi kuya muisa ine vhangeri iye Kristu ndiye murume wekereke ndiye baba wayo. Yes. Murikuona setup yacho. Amen. Kuti hamuna kutadza mukati kuti baba ndakutaura nemi uri kuadressa tebhenekare ndinoti sei
Atino karama ini. Saka wakazi wano shumira. Nekuli chinonzi mukazi ite penegari. Kana mungara isa nangura. Seja kaitwa wakazi awa. Rekunzi mazita awa. Alimbuke upenyu na power. Wanga wakato sanangurua. Tikaverika shakare. Act 18. Tinuuna Priscilla na Aquila. Vajitora Pastor Apollo. Vajitompari zira. Tinuunzi wakanyachomu zira. Zira ya mungari. Pastor wechurume. Akatuziruwa zira ya mungari. Na Priscilla wishikazi. Amen. Hallelujah. Amen. Saka the opposition evangeli John 1:12 ino tivesa kama gamchira, he gave them power to become sons of God. Mwara anama daughters. Kana tatora Christ tunotora nature yake, he is the son of God. Kana chiti he is the son of God, we are not saying he is a male child. We are talking about him in spiritual terms, that he is one with God. He and God are one. Saka parikunzi they become sons of God. Vese amaito bina bato mbivaka gamchira Jesu wanowa what? Sons of God. Yes. Katitim church, son of God yu yu yu. Mukati kuna Christ. Saka jiri spiritual kada kujichaga ureta stress. Kutaponzi masanzi. Tonzi futitiri mukati wake. Is Christ a homosexual? Andaguro ura murume wa hapa usane wake. Usane watiri kugamchira. Dewe righteousness yake. Dewe kurura makwake. Dewe nyasha zake. Dewe rudoro wake. Dewe fangiri yake. But the relationship yetu naye tiriva na kwari asi tinoona zvakare tiri mukadzi tiri kereke yakatenga yakarora inoparake sezvakaitwa ona Isaka achirora mwanasikana wake Rebecca sezvakaitwa na Abraham achirora nzvadzi yake Sara ndozvakare zviri kuitika zvaiprofita church ndirime divi tiri vana vamwari Kristu anotedza hama ndirime divi tiri mukadzi kuna Kristu ari kuzotora mwinga wake amen saka zvichinzi munhu wenyama maberekerwo ake anga zvidzikisise. Yes. That's some gave aka garapas. Vari kumashure shure kusvika ipa duze. Hanzi kumhanya kwamuruda kuita uka musima atwadza kurwa here nenyama. Munabvudza mudzori veri pavo. Hadina kumhanyira kupi? Sara kuna ibhuku panapo. Tinotenda Mwari nenguva yatawana. Zati ndina matenda kagara kudai. Tenda mwari kuti mibvunzo yatiri kuwana mushoko ramwari iri kupindurika. Saka ngosinda rokurwa kuri mwechete ndina mati. Jesus, we thank you, Lord. We honor you. We are here to be revived. We are here to be sanctified. We are here to be consecrated by the word. This very word that you want to wash us with, that you may present us unto yourself on the very day of the Lord, which we are expected to be a glorious church, without spot, without blemish, without wrinkle, by the washing of water in the word. Thank you, Lord, for these answers that they've addressed our questions that were sticking in our minds concerning our faith and our spiritual growth. May you plant a seed in them, a learning seed, a desire to know more about you, that they may not tire, because this journey is just but a long one. We are yet to understand. The Bible says we prophesy in part and we know in part. We have to continue to learn the things of the Lord. We have to continue to learn about your identity. Who are you to us? So that we may understand who are we unto you. Thank you for blessing us. Thank you for the abundance of this grace. Thank you for strengthening our hearts, our desire to know more about you. I speak a blessing of God into their lives that is going to be activated by the very word that they hear here, that they may be sanctified, that they may be provided even in their lives. Barikuruwara gama pores kwenye shoko iloli. Magatu wakama tumila shoko gama pores ambuke mapisarema. Pora iko zino kuchirweresha gama ndamnyama yako. Pora iko zino, iwe chirwere ndino kurahira, buda uyende. Iwe chirwere ndino kurahira, rekeza munu uyu. Iwe chirwere ndino kurahira, buda uyende. I challenge you to come out of them. Whatever you are, whatever sickness you are, whatever ailment that you are, the word of God is sufficient to displace you out of this body. This tabernacle must be revived. It must be reinvigorated. It must be strengthened from today onwards. Panogamuchira mweya wako kusimbiswa neshoko, nyama yako ngaisimbiswewo. Panogamuchira nemweya wako kupfumiswa neshoko, nyama yako ngaipfumiswewo.
njere dzako dzitambanudzwe zvaunobata zvirarame zvaunobata zviende mberi zvaunobata zvisimuke zvaunobata zvigokomborerwa zvaunobata zvigokushandira zvigokubatsira usimuke uve muti mukuru kwazvo kuti shiri dzigouyawo dziwane mukana wokuvaka matendere adzo pauri shoko ramwari riende kune vamwe kuburikidza newe yasha dziwandiswe mauri urege kunyara nevhangeri kuti simba ramwari asi kuti wese wosangana naye asati asangana naro mwari agokushandisa semudziyo nokudzwa kuti atore vanhu achivaunza kuna mwari achishandisa iwe mazvita jesu tinokutendai amen ndinotenda mwari.